Yes guys, so ndimutera live audio remakuwa iri rari ne volume iri pasi ansati audio rakauya rine volume iri pasi guys makuwa as usual musati ini kana ndichibuda mbanda kubuda ndisina kudya saka vaya vanoti kwa hatidi kuona machidya imboinda yenyu mozodzoka ndapedza because ipanda tobuda ipo pepa ndabuda ndichitorina kudya saka ndichitodzoka izvo ndikutofunga kuti ndikambopedza kudya 10 minutes 15 minutes kudya paunozopedza 15 minutes panoti tizviite tiri palive aiwa zvibudi hesi padoko peiko ipa vanongozi padoko ndopokona bokuona samwe kuti kadoko vediwe guys tinomaira kunga nenyaya yavo asi mai ava zvazvino vari kuchikoro ndatobaya live ndichifunga kuti varipo saka vari kuchikoro kuno kuuk vati vanopedza naform saka palive chauya yamai ava guys pachafumugwa mazita pane mazita chataurika palive ipapo havasi kuita zvokunyengerera kana zvokutenderera kana zvokumbonyera munhu zvandinobuda achita zvazviri vari kukanda bhomba sezvazviri momuzi vavo saka inyaya yavo andika inyaya yavo asi iri nyaya yavo still kudaro hanzi muri kujeni pewo I've realized over 40 kuti kana kusadya the whole day muviri hausi kudzika Lilia ini shandika kuti ndodya ka2 dzimwe nguva ka1 but muviri hazvisi kubetsera. Thank you Kundai, thank you Melissa. Hazvisi kubetsera izvo hazvibetseri wangu, hazvibetseri izvozvo. Potai muchitaura nguva dzamunouya matako zita racho kuti ndikupe time zvinonetsa nokuti ndinokugarisai ndotedza kuuya muzati kuno kuschedule haisi inonetsa unoenda uchindi kudzoka 20 minutes unoita 1 hour andiwana inda kugarisai haiti esketi animona saka ndatega indudze kune vantu yai hadi kudya chichichi hadi kuna vanzidya imboenda yamozodzoka saka moms ava vati vanopedza chikoro na 4:30 ndopa vanopedza saka tenge tagara hedu pano tichivamirira vachipedza chikoro vachiuya havo tichindirira mberi tongoti inyaya dzemudzimba tongoti ndezvemumhuri asi nyaya yacho amen imi muchazonzwawo mamheno handizivi asi kana iri mushonga chaichaiyo ya vanhu vanoshandisa mushonga zviriko because amen regai tigozonza kana vachinge vadini vachinge vauya saka ndati regai timbotandara timbokontinya nenyaya yatanga tichitaura nezvayo kupema handitika kuti vanhu kupema chiko kupema chandakaona chiripo ndechekuti vanhu vanonyara pasocial media tinopanana pressure yedu ndeyekuti handingaonekwi ndichita chakati vamwe vari kuita zvakati zvikuru sei kana utori munhu ari paspotlight zvandakaita kudai handingambodi kuonekwa ndichitengesa kana maruva kana kuonekwa ndichitengesa ndingati kana kuonekwa ndichitengesa zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese zvandinofunga kuti ndezvebasa rese hanzi inyaya yekuti you drink a lot of tea. Yes angu flowers ndikaona ndoti ndikutengeseko guys chii chinganzi chakashogwa chamungafunga imi guys kuti hamundi kuona chichi hanzi vheko vheko tinaye mbomirai takamangwana ndio Friday mangwana chikando ndamirira Friday
ndamira Friday. Don't worry, Veko. Veko imbomirai tichafamba nezvokuti imbomirai makadaro zvaveko. Tamira Friday hanzi mai vakazonzi uyai Friday munopuwa. Saka ndatirega tivamirire Friday achitione. Saka guys chandingati munhu ari paspotlight angadi kuonekwa achitengesa chingave chi chamungafunga imini kuti ndingati nini kundiona ndichitengesa chakati. Alright, musika for the ku UK. Yes, musika ndobva ndati inini mugondo ndakagara pamusika ndichitengesa pamusika, muchiya kuzondiona pamusika paya. Kana kutengesa nzondora dzemakumbo euku kana zvimagiza dzizvo zvakaisa pamastiki zvezvi ndianangada kuonekwa ndichitengesa mazitye. Anyway, I wouldn't mind kudziva kutengesa mabhero akasiliwa akawanda big money guy, but kuti vavhura bhero vari kutengesa bhero anditika arisi kuonekwa, andichimaona arionekwi bhero andimazviona. Saka ndo zvatiri kutaura nezvazvo izvozvo masocks. Saka maproblem yedu isusu ndeyekuti hatidi kuonekwa chitengesa zvinhu zvakadaro kana kunomira chitengesa chibage chakagochwa mutsvairo mabhurumu chii achibudisa. Saka ipressure yatinopanana pasocial media to the extent yekuti hakuna hustle inonyadzisa guys. There is no hustle inonyadzisa. Ivo vari kukupai mari, bvunzai team diaspora ishi. Naiveduwe team diaspora ndibatsireiwo pamwe ndiri kuumana. Pamakapinda mudiaspora imimi muchipinda hakuna munhu anopinda mudiaspora atoenda kudhara liluyo musiye. Hakuna munhu anopinda mudiaspora guys kazhinji kacho aine bepa vashoma vakapinda vakatopinda zvinhu zvakatonaka kudaro. Animaona vanenge vastorina. Animaona anzi ndoseka nchida visa rekupi na idea visa unoenda kuembassy ndoko uno apply kwa visa kuembassy kwanje kuembassy kana kuenda wega pa online antika unosearcha kuti ndoita sei zvinhu zvangu pepa vanokupa pepa ukinodiwa uyiza ndabakaunda ndozaniwa tamba visa vega online apa chitobuda. Saka koni kwa mnaelesa sisimeli achitengesa chibagwe chakagochwa ndipamusika. Munoza chibage chakagochwa imari guys South Africa chaita 12 rand. Aminoti chiri pa 12 rand kachapa 15 rand. I think atingoti 15 because zvinokwira chinjapa 15 rand chibage andika chakagochwa per day. Chibage chakagochwa chicha vanhu vanodarika vachitenga chibage chakagochwa chicha unoona kutengesera kana vanhu 50 per day. Saka kune vakadzidza titirewo metsi ngatingoti 50 by 15 imari hanzi sadza risisadza iri atisadza 15 guys by 50 imari. Fona Joyce kwaenda kumbura kufona fona 15 by uyu imari guys itaitiona imari. $15 by 50 imari. Imari 120 rand hanzi 20 rand cha 20 rand chibage. Saka 20 by 50 20 by 50 imari 20 by 50 1.4 ndizvo yaunowana per day. Ugere panzvimbo pako kaisa umbrella yako uchingofurura chibagochisa pachibrai stand guys. Uchingofurura chibagochisa pachibrai stand wakagara wowana 1000 rako per day. Imari yakaipa here guys. Ndokumbura kuvunza haisi mari iri right here kuonesana guys. Haisi mari svinhu here 1000 rekuti unoribata pazuva wobvisa chibage chavanenge ivo zvavanoita manje kuchihodha unochihodha chiri dozen chechinzi 12 kana kuti 20 rand chiri 12. That means iwewe 1 11 izvi profit yako 1 ndochadzisa mari yako yawakahodha. Saka haisi good money here guys, haisi good money here. Asi nenyaya yekuti unozikamwa pasocialite pasocial media pafacebook haungadi kuonekwa uchitengesa chibage because panopanana pressure pane kusekana. Anditi ndoda kukuvhunza imibvunzo wakanaka chaizvo masocialites. Anditi rent yekubhadhara kuti unobhadhara rent kupera kwemwedzi mari yacho unopuwa nani?
unopuwa nani mari yekuti ndabhadhara rent? Kana mari yako wabata mari yechibage ino yakanyorwa kunzi wakatengesa chibage here? Pane here ino mari yakanzi yakatengesa chibage mari ishi? Hakuna haso inonyadzisa. Zvikuru sei imi munofunga kuti muri papublic hamutengesi. Guys, ngatimbodaire du uya kuti akuda kutaura negaitinzwe. Hi dear. Mushte kanjani? Urikutizwa here nakabata mhino. Tikukunzwa sterei kandei. Nasimeni tinodana yakakugatirako. Ndakaroorwa murume wangu akashaika. Ndikaita madatiso. Murume ashaika kudaro ndobva ndambozowanawo chimwe chibaba mande kuSouth Africa munomateredza. But chibaba chinotozikanwa chine zvinhu zvacho chinoda kudorora. Ndakadini ndafunga kuti mai vangu nehanzvadzi dzavo netete hwani wangu auya azopfirwa mari kunobva. Zviri kwerezvo zvakadero. Why ndichidaro? Because kufemiri yangu yandoberekwa havana rubetsero rwavanodipa. Pane murume wekutanga vakadya mari zvese zvikaita. Iyi futi voidya. Apa pari kubviswa mazero zidapa. Saka muri kuda kuti ani nani vauye? Mai vangu vekutibereka, maybe nehazadzi yavo, maybe natete vangu. Andinoziva kuti panorogwa munhu mari ndeyababa. Baba vangu vakashaika. Yes, baba vakashaika. Vana baba mlinavo ndo basa ravo. Panorogwa munhu mai changu mafukidza dumbu kona. Chamai mafukidza dumbu. Mai chavo mafukidza dumbu. Andiri kunzwa. Singani problem yangu iri pakuti yekutanga vakadya zvese vakadya. Ani akadya? Hapana chavanodziitira vana ava. Waida kuitigwei kona? Takashaka murume wangu kana kungoti uri sei zvakazodini kosha idzi dzavakaudza. Mubvunzo wangu ndati iwewe kwama idzi dzakauya dzikadya mari yako waida kuitigwei iwe? Chawakatasira kuti uitigwei waida kuitigwei? Kuti ndiri mwana wavo kati ndiri mwana wavo apaka zvero zvisinei ondotodzisiwa vana vamweni votodya. Vana vamweni havaifanwa kutengera mota here? Vanofana kunditwita semwana wavo kundibvunza uri sei vana vari sei zvikuru vana vari kuenda kuchikoro here? Imi maibvunzawo here? Wo after murume afa alright. Ko hanzvadzi yako iri kupi? Hanzvadzi iri kupi? Handina ndiri festiboni. Saka manje pari trick ipapo no matter unoda hudu you have to call them. Haungarosina mai vako. Ivo mai vako havachobvumi. Ndo chokwadi guys, ngatiudzei munhu chokwadi. Mai vako chaivo will not allow kuti waves unless vari mai vamwe vaya vekuti vanongoti amen. Havangauyi kuzotora mari yako yeroora mai vako votora mari wese unongosina uroorwa kola. Because iwe hausokudzidza kwa mai vako. Kana waroorwa you have to be murume wako have to be recognized kudzidza rekwenyu iwe. Aiwa asi murume wekuti murume wemujoni asi ane mazero. Asi arida kuroora ka. Uri kuti udiko koli? Murume asida kuroora. Murume wodana naye asi kuda ati watanda kuroora. Ari kuda kuroora zvemujoni simeni munhane mhuri yake anoda kudzisa mari. Kola kabudai pachena nhai kuti ndiri kuda kuti wasaidi chiki iri official. Ngatizive. Asi ari kuda kubvisa mazero zvakati wandei. Ari kubvisa ndadai guys muri kuiwisa here nyai? Ari kuda kurora zvemujoni asi ari kuda kubvisa mazero. Kana atobvisa mazero iroora aroora ka. Kana atobvisa mazero iroora kola watoroorwa. Whether warogwa kujoni kana warogwa pabhodha kana warogwa kwa kumberengwa kana atobvisa mazero wayakapa hama dzenyu yatoveroora. Kola zvaungatogona kuita handiziva kuti naye guys ari kuda kuavoida nyaya yekuti ava vanhu vatore mari voenda naye anoda kuti mari iende kuna mai vake of which mai havakwanise kurooresa manje unless iwe uri kudata dhiri
wochungoudza mai vako kana usiri kuda kurohwa kwako hakusi kurohwa kwako wochikuita dhiri namai vako ngoti mama uyai mutore mari handimaona vongoya vopuwa mari pakaita problem mangwanawo mai vako vongomira hakuna chaziva rine rangu veo dhiri iro guys zvezvisiri mere dhiri haisi mere dhiri recognized haisi bonzi munhu ane mhuri yake hatisi kuona adatiungogadzara namari but ari kuda kugadzara mazero ndokuroora zvekubvisa vana nabvisa mari yeikona ndokuroora kwachozvo ndokuroora kwachozve ini iri kudistresa nyayo iyi mazero aya unoenda kunana pamina havasina kana chavanoditiravo guys kana kwangobviswa mari murume achindira kubvisa mari kumhuri yekwenyu imari yekuroora kana todedza vana mai imari yekuroora unless iwe kautiza kuti muri kuita mujolo ingotipana namai vako nasekuru vako sekuru moms uyai muplay sekuru chiyai muplay party yanu yasekuru antika tongoita imwe yayo imongo yamoti ndazogamuchira mari remuriro mongogamuchira mari morova pasi simple tongoziva kuti hapana roro vangotora mari yekuti wo ujoliwe chete uti vangotora mari yekuti ujoliwe hapana apo zvekuroora wongoronga namama wako muri tu mongoita game renyu mongoita game moita zvete uda kurogwa rini tinotimirana nemadhairis ouya utorepresentana sisi vapo munhu anozikamwa kupi south africa kana kuzimbabwe asi kugiyane havasi papapeni ivavo papapeni havasi papapeni munhu wemutemo mva kugiyane haasi bhekitele saka mukadzi wachanochiziva here naye ikona wakaita mwana kozaka ari kudi kusvikodza mukadzi wake just because vana vacho vatoripo nokuti ndanokuudza kuti either way uchangoshudwa because hapana pasisingambofi zvakazobuda pachena iwe sezvavati munhu wako ane mari anditi kana kuti munhu ane mari adi kuchingokubvisa mutauni iyoyo unokuisa kune imwe tauni iri kure kana kutoenda kuzimbabwe kwaanopota achifulai achiuya sezvanenge achingovinga kavana vake ukusa kutengera imba akakana kuharare kuborodho brooks handikana namandara wogara ikoko achifulai akisana nemari anytime achiya kuzokona hazvisina nei because uri munharaunda chito chashutwa zvichatozongobuda pachena chete kola vana vanokuraka zvichatozongobuda pachena chete iyo zvinomuseva musati vana vane makore mangani kola muchazikama achaziza muchangodhugwa chete saka zvitonai kuti aronge iwoje ichitaura nemurume wako ita zviri sefu kole zvinourayisa izvi kana ari munhu wepolitics chitaura nemurume wako akubvise munzvimbo ngaakubvise munzvimbo handiona kuti vanhu vakatendedzwa kumachechi shoko rosvika kwaari manje manje unokuvara chibviswa munzvimbo uiso kumwe kwaunoinda wonorendegwa wonokutsvagwa ngachikutengera ndiane mari mazero aya ada kupana mai ngachikutengera imba iri mustamako yevana kana mumasta evana wochinogara iwe ikoko saka vana vatore mabhefe ekuzokafiremo wakaisa kusaraho zvozodiwi vari vake ari mudiki ndopaifa kupinda mastamakeka because ari muzochinja sei akura mumima kuzochita sei vakura muSouth Africa anoti iye akaita zvinhu zviri pachena anoluza mukadzi akazviziva unosara zvikazeva anoluza muchato but izvi mukadzi angachizozviziva sei handi zvaingoitwa kuchinyararire hakubuda hazvo zvinobuda kona kana riri mbumburu rine zita renyu ritoriko
kubuda richabuda asi ndiri kuti before kuti zvasvika ikoko iwe wechiita munhu akangwara kana uchitaura zvechokwadi kuti munhu uyu is into vana vake zvekutodaro kana ndiri iniwe kana imba parira ndotengerwa anofly any every weekend achizona vana vake kwandachina zvokuti mari isaenda kunada family inde kuna mai ndobva kuti ndiri munyadzi aiwa dhiri takunda mai vako asi pane vana kafuta zvino waita dhiri namai vako pane vana kapa vachazoda kuziva kudzinza ravo rimwe gore guys amene muri kuzvionawo sei nyaya iri chiriki muri kuionawo sei paita vana apa tatamboti ngangu pamai vake mari vati zvino pane vana vanoda kuzoziva kumba kwavo saka panoitwa sei munhu uyu mudharaka munhu uyu mudhara ndiwe chakuru nyana notomuona nogomuna pasesendeseta ndiani uchingotudza kona unobuda patv kwai anobuda pachivhitivhiti patv apa anobuda pachivhitivhiti vanoisa mabhenji ndiani guys ngatsvakai madhaizi makangwara ini unoisa bhenji rezxcc unobuda pachivhitivhiti ndiani anozikamwa aye mari ikola ingori pandeye kuti chingopiwako mari vanhu vakawanda anokuzochengeta zvavo vana vavo anyway ngoronga dhina mai vako mai vatori mari mutasve kudaro saka izvo zvimuri kuchengetwa here kona ngere maitanga muchihurana maitengesei haivasikana masaloni vakanda vanotengesa makasanga kurisira maenda kunodya Alright. Saka escort yekuti ndikuenda kwakati ndiperekedze. Kola, imba mai yata musina kana kudzivirira basina iye asina kupfeka maiti muzodiko. Munumbe ayiboya. Saka ifunga kuti iye azvari. Imiwo mwana wacho vana vacho ndevake kola. History yama dzako zvinodzawo dzokwani. Ndevake. Kana ndevake sumeni ndakashaikirwa 4 years ndakuzogara nemuntu ndiye vatori kutanga. Pa 4 years guys, pa 4 years vakangosangana nakola kawandi vakatita mimba andofunga musiwe andosaka vakaita mimba kola 4 years ndina nambita munhu pakatamba muri wani Mazioni saka uchishima kutozikama mukadzi apindi chechi here vanochichoni makuwaka hapindi chechi here saka mukadzi anoziva saka mukadzi anoziva kana mchiti makaenda kuchichezetsisi nekuwanda kwayakaita vanhu vane makuwa akatiudzwa takaenda kumamisha mora kupera kwevarume dzimweni akachibva kuno muSouth Africa saka vamuzivi kumarizeva ikoko vanomuziva kune vanhu vechikuru vechidiki vashoma tichimuona nyaya dzacho. Okay. Saka akafara kuti vana vangu 4 nemiwo makatofara kukola 4 years ndipo kutodhura kana 5 vana chavo.
kumilisa kura na kura wewe kumeli ndio atataka kumilisa kura. Makabuzi. Guys, muku wale kola. Na kola. Iwo ma South Africans achingonzi kai isongo wawani wa mwachingoti kwa yapana zviripota kunge zvihuku zvowe zvakafa. Ndiani unokwenda atakwenda baba kuruka wakupeka kufit. Ba saka wakandopa wakatanga kuti zvati chinonzi ziskuite ipapo. Mkangoba kudai matonyorevedza. Ndo mamuna kuchita menda kutripe anyway. Mbahotela abantu. Makatela mapikicha. Remembrance. Kweye muri mwenye anakukudza akati kudipa akakona mti buda mvura iyoyo akati chi saka azvizivi saka izvozvo yatove mugariro vachiita mapurasitiki kumahotera kwevanhu munisa mapurasitiki nevamapeta mukakwenda kumahotera munisa mapurasitiki vambedhe yevanhu kumahotera uku zvamungadambura mbedhe yevanhu likaora nemvura dzenyu saka muti mumane purasitiki kola munodii hei kwese kwamunofamba kwese kwamunoenda hei aiwa makapinda guys amwari kuweteswa amwari kuweteswa uku muri kuitei muri kuitei amwari kuweteswa uku akola zvakaumazviwa zvinonoti munhu anenge achiweteswa kudai guys ungamudza kuti siya munhu iye hazviti hangasiyi aiwa muri kufara kola aiwa amugere bhuku nesaizi makaisiwana saizi chaiyo anakunda hei babai vavo aiwa saka regai maramba kutaura zita ravo vanga vachinotsvakwa nevanhu regai maramba kutaura zita ravo vanhu vakatarisira rasi vachinovavhima mavaziva kai makadi henyu kumainbox vanga vasira vachimboroswa nhasi kumainbox makadi vachida kunowetesewao kwamuri kuitisiwa ikoko zvakaoma saka izvozvo hamusi kufamba zvine mazana kuti mune zvana okay saka makabva machinjwa pekugara okay saka nai zviri kufaya kana makatochinja makumwe then zvaanani aiwa iwe kana wakati mungwara manje waita musoro manje zvinoita manje sezvo iyo ari musasukande handiti mari uri kupiwa kwaiko zvino wakapiwa black card iri black card zvaizvozvi manje ita kuti mari iyoyo ichitogwa kuchinda unotsvaga pekuvaka black card iri uchitenga mabuilding material uchitumira kumusha andowana aiwa zvebati kwangu karogwa ka ndikuye vana vako zvevakuru hakusi kwako kuvana vadikana ndikuye vana vakuru saka iwe unoda kwako kwematwins aya ane basa enaproperty chero kaita 10 handeyako ana basa
ndokadai chiti amai vazotora mari totenga rimwe ground. Mari vakubva kuchakupi? Ndawai. Okay. Aiwa zvinoita. Ngavai vatore mari mai. So good luck my dear. Amanda vakotira kachira kuti faishira tuti. Aiwa. Vosera kushanda nadzo kuti zvacho. Nemukadzi. Kumukadzi wasadebo. Kusekiwaka. Kusecurity wako. Kuseki. Kui? Kusekiwika. Oh, asana mu government imomo. Apa dangerous. Especially foreigner kudai. Apa dangerous. What I need vocal. You had the other guy. Mama, do I go with this walk? Mama, go far out, guys. No go to you, can I want that if I want to know far away? At least I could do. I could far after the dark far to far away. Back to our story. Teaching me that to not be the name I should not discuss when I started with Amur episode. Enyika ndikaemba kwenyika ndipa hukuma ndimone mutasara kuti mabvunzo adhiwi munenge ndizvinyepera chinonzi huku mabvunzo kana ndatenga mabvunzo nekuti ndadya huku right hande kunyaya yedu tida kuzopinda munyaya yemasingle mothers yanetsai nemamarried mothers tida kuzopinda mayedu saka ini ndandiri kuti a word of advice for free guys regai kuiswa pressure pasocial media, rega kuzviona kunge iwe uri superior kudarika vamwe, rega kunge kuzviona kunge inini handiti chakati chine tonana nhingi, rega kuona kunge iwe uri kumusoro handitika uri kumusoro kuna umwe vanhu vepasi. Stop tasira vamwe vanhu pasi. One, stop kuda kuzviona kunge uri uko kumusoro nemari dzisiri dzako. Handiti kana uchizviita nemari dzako dzinonzi dzako iwe aiwa zvakanaka chose, but kwete kuzotemba nyaya dzevanhu. Ndakati ndikudzokodza zvakare handika ma +44 you are promoting and supporting zvakare uori uri kuitika pasocial media, unove toxicity, uroyi hwese uri kuitika, you are supporting it. Ndimi munotumira mari, ndimi munosenda masters. Hamutarisi kuti mukuisa masters papi, you just send stars panenge pachitukirigwa kamwana kachechi kasina zvakasingatombozivi kuti kune social media kasingatogona kunyora munokanda masters. Ndimi vamwe vacho ndimi munina nemazita andika muchitituka ningi and because you fell out nemunhu kazhinji kacho hamuzivani, munozeretika social media kazhinji kacho hatizivani. We just met pa social media, takatokonana pa social media ipapapa, ukatobatirira zigrudge kuti ningi ndinomuvenga. Kune vanhu vanotaura kuti vakadaroka kuti ningi ndinotomuvenga andikana kumuona I hate ningi zvokutodaro, ukabva wabata ruvengo rwako rwomunhu pasocial media wausingazivi, tongoti munhu wemufoni wausingazivi. Therefore pese paanotsondorwa unouchirira, unobata maoko, unofarira. So kana ukaona kuti agarisa asiri kutsondorwa iwewe unonesa mari, you go and pay money andika kuti chimbobata ningi. Anofunga takangwara, munokuchidzira moto, mapedza modzokazve moya moti pasocial media pave toxic masivano. Who is promoting that? Asingade mari ndiani? By giving people money munanita yese isanengapiwa mari. Mukapa munhu mari zvekuti mari iyi ntauro anongoita, especially vamwe vekuAfrica munopa mari idzi vanenge vasitorina zvachose havana. Woenda kunomuoffer £50 andika kanzi nditukirawo ningi anyanya kundishungurudza kuti nda kuona achitukwa so handi ndimi muri kukonzeresa nyonga yese ishi, ndimi muri kukonzeresa nyonga yese. Iko zvino vanhu vakuvengana pasocial media, vanhu vakuvengana. Imimi masocialites hakuna ushamwari pasocial media apa, munhu nemunhu ngangomira ega, hakuna chinonzi friendship pasocial media apa, because yaunenge uchiti friendship yona kana chiro kangoti hasi friend yangu munhu wandiri kuseka naye, munhu wandiri kufara naye, mukasangana ka 2 ka 3 pakupedzisira kwegame pane zvinotobuda kana kuchiziva vanhu vakaipa tisu masocialites, vanhu dzinonzi mhuka tisu. Kana takonana andika ndinogona kudzicreata nhema dzekuti ndinoda kubhilivhisa kuipisa kwakwa munoti kuipisa munhu, kudzicreata I've got nothing to lose, so ndichadziipisa chezvo ndataura, because kazhinji ukatarisana ane kamari kakareceiver angotuki from nowhere, ane kamari kandoziva. Ndambokudzai ena ndikati kana uchida kuona kuti ndikuita zvandoziva inini tuka kama muchida kungoexperimenta zvandikutaura izvi, ingopindai muri nyuka pamwe muchituka vanhu
mugozodzoka kamda kungotesa survey iyoyo muzodzoka modza vanhu chokwadi ingopinda uchitukirira munhu wese zvokutodaro usingatombo ti back down uchiita zvakadaro uone kuti vanenge vanopinda muinbox mako vanenge vakazara sei vanotsvaga namba yako mari dzinenge zvishatse kupiwa ndafara kuti pane ghost raningirira pane ghost rataura papapa yakati inini ndandiri mumwe iye zvino ave neakaunti yakati ndaituka vanhu zisingaiti kumafira kurenda ndine ghost rangu raibvumburidza vanhu hanzi ndagara ndakapiwa mari anyora mucomment section comment ndiyo mugadzokera itoripo hanzi ndakazoona kuti zvinhu zvangu hazvichanyatse kufamba nenyaya yenhingikiri izvandiri kuita izvi vaigara vakazara muinbox unogara uchipiwa mari kunzi ituka nhingi idai zviriko idai pasingambozvibvumi kuti zviriko zvinizvi but ndakasazoona kuti zviriko and but as much as we love socialize you guys you love socialize anditika help them anditika help them by starting for them to start a small business for them and ask them kuti munoda kuitigwa chii and chaunogona kuita open a small business for them kana vakafela yavo but at least wamusapota nodacho chakadai so munhu anosapotwa anopiwa chiredzo chekunziredza ubate hove dzako kuita kuti mangwana ukabata hove dzakawanda unotengesawo dzimwe woitawo mari wopawo chiredzo kune mumwe asina tichienda takadaro anti mazviona tichienda takadaro but now kana mukamupa hove every day muri kukonzeresa why ndiri kuti muri kukonzeresa tasei moneko zvino pasocial media handiti Mashia momuzi wangu ava anenge ari munhu wangu anotipa mari zvisingaiti mangwana handikwanisi kuona Chido achienda padhuze naMashia nditorwa hondo kuti uri kutsvaga chii kuna Mashia I will try by all means to block Mashia because munhu wangu uri kuenda kuna Mashia kunodini that means mari ndanchipiwa inini naMashia ichauyi kwandiri yakuchenda uko andimaona yakuchinda kuna Chido saka hazviiti zvechiwasi still ndikatoona Mashia Chido andika atonyora kuti kana kuti thank you handiwana nezvamandiitira gondera tokwira kudai ndakutovenga Chido wapiwa mari munhu wangu takutora vanhu pasocial media kuva personalize kuvaita vanhu vedu because vanhu vanobuditsa mari come on guys kana imimi maona kuti mari idzi dzakuwandisirai handika hamusina kahama dzenyu mapedza kuchengeta dzise dzapera handika nherera dzise dzemunyika mapedza kuchengeta nherera handika tsvagai kana vanhu vakaremara checheyo vamwe vari pamauchi vakutoda pane vari kutoda izvozvi kune vari kutoda rubatsiro chairo ende henyu munotsvaga munhu wamusingazivi and bless that person because zvamuri kuita kumaselaisi muri kukonzesa ruvengo munhu ari overprotective of certain people haatodi anogona kutoenda mukazvitarisaka pamwe vamwe vanenge vachitovenga vamwe vanhu vavo vanenge vachinzi vanopa vanhu marika mukazvitarisa kutonga kwanenge vachita vamwe maselaisika pamwe vanenge vakaudzwa zvinhu zvisipo nekuti agara akavenga ava kudhira kuti asamboenda mudhuze navo because mari inozobuda andimaona mari inozobuda vanhu ngavaende kubasa guys hakuna munhu asina maoko hakuna munhu asina makumbo handiti hakuna munhu asina chekuita munhu ngaashande munhu ngaashande tara chokwadi unotoona masocialize tinogara mudzimba dzinodhura kubhadhara renti vachandipa mari I will come and tell them stories they'll give me money to pay rent every month mari rent yani from which money unoshandepi vanoenda kubasa vanopenga here paunenge wakavata vamwe vachienda kubasa unenge uchichazopiwa mari nani ende zvamakuiteko zvokuti vanhu vanosvika pakuenda kun'anga vanhu vachaenderana kun'anga kuti vanokutsipikai imi muno mafufo muchanotsipikiwa mumasango muchanotsipikiwa mumabhodhoro take the advice or not muchanotsipikwa ndo chokwadi kuti ugare uri apa chero musoni kuchinyatsoona kuti apa uchatadza kana kusapota mai vako kumusha because wakagadzirwa kuti ndikangoti unotanga kutunza musoro kuisa ikoko zviriko zvinizvi maplus 44 chimbofugamai mutsvage muna matemwari akuzarurirei hamuna spirit of discernment you don't have the spirit of discernment hamuna spirit of discernment hamuna iwe unozosara wawo wega wakuti safa pamwe icredit card wakuribhadhara credit card reria ndati inini elia kana mchida kuona kuti amudanani amudiwi it's only machangura mula handika chimboita 3 months usingamupi uone kuti hapana ushamwari imagine Rosie ndosaka chizvitara great man ari pauche anoimba kadai great man guys zvinorwadza sei great man anenge akadai hani musata yatsogara straight anogara akadai so anenge achiimba kadai muchikanda mari achiimba kadai anoshanda we call it kushanda kwari kuita
anotomuka makuseza kuti kune mwana nemukadzi vanoda kudya osundwa neuche yake nasi ndikuenda kuposted anogona kunobuda as far as from Harare kunobuda kuChivu onobuda kuGweru onobuda kuHarare anti uche yayo tiswa mubhazi ndisaka chini ndikuda mota because inenge inondibatsira ndokuno kuti ndokubasa kwake onogara mutauni muya pazuva akaiswa chiheti kudai achiimba akabata mic kushanda. He is not in the comfort of his house. And ari kutobuda kuti angade ari angade chitora kawata mbabake ane mkaza chingoti wewe ndipeyo kachikafu ndibadai munotomupa because akaremara ndikunyepai akauya retina wakati wewe ndipeiwo andika tinomunyima here tinoona kuti munhu akaremara. Anmona but anobuda chienda kunoshanda. Chipo akavhura shop yake izvozvi. Tina Chipo ndotara vanhu munoyazoziva. Chipo akavhura shop yake. Chipo ane shop yake ukanenge achienda kunoimba munomuona ukane shop yakavhura nemari iyoyo shoma yanowana iyoyo anti asi vanhu vakaremara ava totaura kuti vane uche. Koita munhu ane makumbo 2 ane maoko 2 ane njere dziri 5 dzakakwana hakwanisi kuzviita anoda kupuwa atikwanisi kuvaudza nditi because tinotukwa unotya kutukwa ka tinotaura pano tochiudza iwo mablesa acho tochiudza mablesa ukatitaura njere nyaya kubatsirwa kwomunhu hautori nyaya because watora chingwa changu because kana nyaya yacho ichipisa vanhu vachauya kuchakandiwa mastars nembinga saka ichingwa changu hatisi kuramba vanodawo kudyawo hatisi kuramba vanoda kurarama but ngavaende kubasa. Side hustle Facebook ita side hustle iwo chero chizomupawo unomupawo uchiziva kuti tasai pana Sweden guys look at Sweden ndaito munzura tise guys usiku chaita malive chiri pabasa iwe kuti ungacharowa nembumburu kumusana kungacharowa neningikiri nembavha nemfuti akagadha nebutton stick yake iwe achita zvalive usiku wese kusenodiyo ta live achizokera kumba iwe onovatawo muka momona achibika mapisa ake 2 ehuku antika Mwari vamitire zvakanaka mwana ano Sweden yoya Mwari ende vakamisa chaiko chekwifa kwenda kwari ukoko ende de Mwari vamuzarura zvinhu zvake zvayanza kuendeka takamuona tichitotaura kuti mwana anoshanda ushu taimuona tichitotaura tega kuti iye mwana uyu anoshanda chikono chakuna mabasa ndekupi chinodzibasa chi kana chiti kubasa enda kubasa tireve kuti enda kukambani you can work for yourself basocialize kunonzi kuhasla antika izvozvi une platform ine vanhu vakawanda make the advantage of you take advantage of that platform yaunayo vanhu vakawanda start selling your things there they will support you knowing kuti you know what tinomuda he is trying she is trying hona yari kutengesa handiona they will definitely support you chero munhu asingadi anonotengera mai vake chinhu handiona just to support you pakadaro panonakidza guys ndiri kunyepa here handina pada kuti mukai muchienda kukambani nokuti kumakambani hamudiwi kunongosina mapepa saka haungatogu mukambani but do something motanga kuti ndogona chakati nhasi hatikoni chacho chachona 2 minutes platform instead yekuti platform ite kutuka vanhu come make noise every day nemaproducts ako daily kuti tozikama kunzi wauya wakunetsa make use of that platform every day uchiuya daily dadzoka guys handibvi palive kana musina kupedza kutenga 10 mamakapa angu handina waya maflask aya handinawo kana musina kutenga 10 asi handibvi pano tengai 10 vanotenga chinonetsa ndechekuti kana chidati handikwanisi kuita haso because handina mari yakawanda hakuna mari ichazoungana yekuti uzowana $1,000 iweyo ukosara kuita haso kana wadzaida kundoda kuita haso handika wakabata $10 iyoyo tangira ipapo totozama kutovhura kupisa totozama kutovhura winde tangira ipapo tsvaga kuti $10 ndingatenga chi buy na cool time buy something tengesa haushamisiri kuonekwa uri pa wakabata cool time ipapo uchitengesa sagara kune cool time ndipo panobva mablesa mahombe kuti takamuona chitengesa ane shungu ngatimitire chakati
kungovhura kudai so vanhu ngavazive product yako. Kune vanhu vakurarama nababa vakurarama nekutengesa mvura kuSouth Africa kwandoziva vanotengesa mvura nema-ice cream ekuhodha izvozvi kuchipisa kana uchipisa zvinoda kuti izvo kana kuti yamekupisa yanofamba vakaremegwa kudai so nemvura yaya vanofamba vakaremegwa kudai so nemazi-ice cream yaya achitengwa kosi kunenge kuchipisa. Hanti kuZimbabwe munitsara kumanya nawo aya makapai. Hanti munitsara kumanya nawo kuZimbabwe. Hodha ako makapu aya. Taka kuhodha makapu ako 5. Taka kuhodha makapu ako 10. Chete. Uye nawo shandisa platform utengese. Hani murikona. Pane kumukira kwa mai vaya kumukira kunogara pa road. Kwai ndiri kuya kutsvaga mari. Kumukira kunogara pa road yekuti vapemhe mari. Kana maSouth Africa wapopota tototwa iva popotera chi. Isi kutogone machaina kunyo wedu kuti ngazvinde. Because sikutotiva kutotora mabasa edu ari kutora makambani edu. This exactly zvinge chito nemaSouth Africans. Tuone kwakagara kudai so mabhega ndikauya nhasi chako pano ndichitaura kuti guys ka zvinhu zvakandiomera. Asi kupabata. Do you know kuti musi woyo munogona kundipa mari neasina anogona kundipawo mari yekuti ndinogona kubata mundine mari yekuti ndinotovhundutsa munozviziva. Ndakauya ndikati guys ende zvichoko ndakaomegwa zvinhu zvangu hazvinomira zvakanaka panapa. Ndino ndakadai zvinhu zvangu zvakamira zvakadai ndokutsanangurirai because handisati ndambouya ndikakupe mari pano. Asi ndambouya ndikapema kuti guys ndibhadharire rent yangu ndidai muso ndinouya neproblem chaichaiyo kuti ndauya neproblem munondibatsira you don't even ask it twice. You don't even ask munokutaura tukwisa papi ma5 pounds kana tukwisa papi ma 50 rand edu tibatsire. Because kazhinji kacho ndinongwa ndingori mukubatsira vanhu vakawanda handika inini asana ndamboya pana pachiti guys ndibatsirewo ndabatsirwa pakati ansati because asana ndasvika pa point iyoyo. Asana ndasvika ipapo. Ngazviwe sekudaro. Kwete kuti every day kutobaya life yangu dai pane pakapinwa chipepa la. Ngobaya life yangu pane paper. Paper uruda kuti ana kusire mari waitei. Uda kusigwa mari waitei. Wapenda nyoka. Day. Malife achina anoitwa kuti zari educative zvinhu zvatinodzidza taiti pamwe. Hapana guys. Uroi wega wega. Uroi wega wega unenge uripo. Toxic yega yega. Toxic yega yega. Apa ndakagara pano kudai so wabva kundikandira iyo kudai paper zamunoisa zvichina wabva kwenda iyo paper yacho antigona. Then after that ndinenge ndichitukirira futi pana futi saka chinhingi chako iwe usana ndijairira iwe because wakomenda zvandisingadi pamusoro pemari yako yautuka you. And what can you do? Can you not see guys kuti sometimes comment section are also contributing to the highest level of toxicity for social media. Highest level of toxicity in comment section. Vanomwaya vaya vanoda kunzi tine mwoyo wakanaka, vanoda kunzi mablessa, vanoda kunzi mbinga. Guys regai ndikudzei mbinga chaidzo dzakanyarira kuti si mbinga chaidzo unozongonzwa chinzi vanga vari pa home yakati vachidonata avaite zvenoisi avaiti zvokuda kuonekwa kunzi ndiwo akanda zvakati mbinga chaidzo. Hesi moms vangu Valerie Masora say mbinga chaidzo dzinenge dzakanyara kudai. Moms vangu, I hope you are learning. My mom Valerie, she's one. Vane ruoko rwakatambanuka vanopa mother ndinoda kuti mumbodai so kana kufamily kwapera vari kuda kubatsirwa kuti mwari wako zarurei denga mama chimbotsvagai ane the worst case scenario chirema chekupedzisa chichamumboblessa. Stop feeding these so-called socialites with your monies, your stars and what not. Muso muchariga kuva pamuchairoegwa mari iyoyo. Munoiroegwa mari iyoyo. Muso muchariga kuvapa munoita enemy number 1. Kana na great man vachigona kuenda kunoshanda. Sei kusingakwanisi kuti vanhu vane makumbo nemaoko vaende kunoshanda. Kungouya tako zvinotonyadzisa kunzi vanongopema. Instead of you guys creating projects to do for people who are struggling out there, you want to take from these people. You want to take from these people the so-called funds. Emotional, which one episode support? Emotional.
Imagine with all the platforms that we have on social media, guys. If we are kuti one day tichiri kuti mumwe nemumwe pa platform pake, guys, inini nda identify up wona imuri issue ku Zimbabwe hande itakadai uyo avo uko kuti isusu ubona wavo uko ona guys kana tipana tusati munhu wesera platform imwe neimwe ngatireze 5000 tunganze every platform tunganze 5000 atitenge ma machine ekenza ku Zimbabwe. Can you not do that? We can. But no. Deyangu, it's ours. Give me inini, feed me, take care of me. Ndakabata kumba kwangu. Ini mchanishandira, moya montipa. Changu inini I just have to demand. Ndipe imari. Ndaposhara za evidence here. Ndikati ano ndisipaiko jino mwana yanu msia mumba. Ndakamfundira mwe musi, nchecha zindaide. Handika, akuva gitari. Mwanaja, ndikati newe evidence, ndikati ndodini newa kuma ndikasadaru. Hanti mwana ndakujika ndafika mapamba. Saka ndiye ngaka promoter artist uyaka uya saka you have to be there, otherwise later loss. Ndikati mwana chikazi ndasiyana juju ndikati iwe achangozvarwa ndakampa sando dzake. Chirakaza uya omangana kati ndizoti akaomerwa zveshuwa rikandimubatsire. Kwani zvimwe zvatinenge tichiona guys. Unototukirwa mari yako. Unotukirwa mari yako chai kutukirwa mari yako yoyo unoitukirwa kunzi hauna undipa wandipa shoma wadai. Hanzina Karen Smith and Chadish of better stages. I hope this lady in 40,000 food fees keep out realize kuti dog game yake kukumbira. Ndopa patatijo vari kofuti mazata kuti arikulana zvaita mai vai. Zvaita mai vai vangwa chitwa notomukira pa Robert kunokumbira. Saka tanga waningirira, tanga watarisa. Aiwa mgeru sadaro momzo wangu ndi momzo wangu ndisaka zvangu ndangotaura poza ino kuti she won't have a problem. And mona but vanhu vanoshanda vamwe imimba mutori single mothers vanhu mwanto ne varume wavo ngapuwe mari ne varume wavo kana chida izvozvo ngapuwe mari ne varume wavo kuti uda kungoya pa social media kusongopiwa go to work, come and sell your hustle to people supports, come and sell your hustle, use the platform ushandisa kutengesa zvinhu zvako, people support you because ukutengesa. And what you are doing something or entertain vanhu andika chero paunozo entertain vanhu anoto usambokumbira nongotozokupa vega. And what usina kumbira nongokandira vega masters kuti tunoka ari pick over stars rikatimokanda zvedu masters. And what because they see kuti you are hard working. Chakaisa Sweden ku Poland ka I hard working. Chakasumuza vana nyatika I hard working. Vana vananyati makati mavasumuza pekutanga mavaona vakasumuza pekutanga vakauya sezvavari vakadii vana vakamhanya kunovhura shop yavo iko zvino wedza kuvabatsira kana kusavabatsira kuvharwa kwemonetization kana kuti shop iri kujenerisa mari inenge ichipinda mari vachitodaro vakave nepekugara vakayaziro uno muchade sisi mavheya ndo vamwe sori mukoma wangu pese munhu raitika pese pavasvikawo simavhe pari kuitwei vapindira pese vapindira pese zvecharity zvepese varipo. I appreciate it very much. I appreciate you my sister. But isai kucharity koko isai kune vanhu pari kubatsirwa vana zvirema pari kubatsirwa chi zvokuti kwaipai inini kuti waitei ndakubasa munhu kubasa ndio vanhu vakagara mpinga vanhu vanotabasa kunobvisa madhoti vanotabasa kunobvisa asi vari kubvisa madhoti havapemi and tsvaga pasingarobvisa madhoti right tsvaga kusingabvisa madhoti uinde kunoshanda ikoko because vari kuda vari kukupa mari vacho ndiyo kumadhoti ikoko vari kukupa mari iyoyo vatobva kunoklina madhoti iwayo handika manesi chaiwo anobata madhoti ayo hanimona saka chero akati ndiri nesi anotoribata saka ndo yaunoda kuti upuhwe nemunodhoti asi uchiti nandibate dhoti guys kana ndimiwo kwai mari ku UK yarwadza inotorwadza hakuna inotorwadza handitozivi kuti nditika mweya here kaspirit here kana kuti kachii I don't know kuti chokwadi ndakambozvibvunza kuti chii what happens unenge mweya wenzvimbo I think mweya wenzvimbo akabvisa ndasuka ndipozi kuti chii chakaitika anongoti kwai mistake tichagadzirisa I think mweya wenzvimbo mufunge somebody had to say it because imimi pachezvenyu munotya because tinotuka inini ndatichiro kusatizotukwa hangu aiwa zvakangonaka chiko chichauya chinyuwani chandisina kumboudzwa chinyuwani chii zvandoziva nezvandisingazivi zvose
no ndakangotukwa pane chichauya here wedhinyuwani asi chakuti muchazoti tavhunduka zvokuti kwabuda wedhire kuti hapana. Asi the truth sometimes breaks no friendship. Anenzedza kunzwa anongoti but it's true. Ogadzirisika. Animona ogadzirisika. Ogadzirisika. Munhu wese ngaashandi. Munhu wese ngawane chekuita. Munhu wese ngawane side hustle yake. Debbie men kupema kwangu inini socialites nemunhu anouya ine problem. Ndosaka ndataura ndikati ini ndikauya ndine problem. Utwa ndinouya ndine problem yangu ini nchiti guys ndaita problem. Handika amumbondibvunzika tu kuti problem yemu nongotaura kuti smeli tokuisira imari papi. Tara chokwadi pamberi paMwari. Because I said ndambouya ndichitaura kuti guys ndine problem ndionewo ndibhadharewo rent ndidai handisati ever. Saka musi wandinouya ndichidaro munotondibatsira. Hamutombobvunzi mubvunzo kuzototi ichokwadika mai vanisongoya pamwe pachitira vamwe ivo vasati vamboya vakazvimiririra. Why do we have to ask? Muzobvunze yenyu time ma evidence proof and what not but mandibatsira. Handiti vanhu vari kutambura variko kunze vari kuuya iwewe Debbie ukarwarirwa nemwana nhasi kunze mwana wako warwara kwanzi kuri kudiwa ropa watry kwese kana zvaramba the last place kwenda kupi unoenda kwaunotambira kwaunozati kundokwa ndinoswerawo ndiri vedu ndosichena ndinayo hatikuregi. Andiona hatikuregi but zvino isusu tisupposed kutiite kuti community yedu ibatsirikane kana toita isu number 1 forward kuda kubatsigwa daily. Saka community inobatsigwa nani? Handisi kuramba kuti ngavasabatsirwa. Handika kana pane need yes ngavabatsirwe but ikaita routine yekuti every time ndofanira kubatsirwa ndakutobhadharirwa rent yangu mwedzi wega wega nevanhu vekusocial media ma plus 44 kana kuti ma plus 1 ameno animana uchiri upenyere ko uchambobatsirawo rini vanhu vari kufollowa vane ma problems avo uchabayawo live button rini kuti anyway ndauya namaya maya vaizvone vakavata pa vari kugwara hakuna kana 100 rand kuenda kuchipatara uchazviitawo rini? Because kashoma tizvioni inangu handiti maybe ndini singaoni handisina kuzviona ndizvione kashoma isu ndisina kubatsigwa tiri isusu kuti ndauyawo handisika nhasi ndauyawo naye ushuma mugopozi ngaabatsigwe achari ane problem yakati handitomuzivi. No, our platforms iwonai inini. See me, buy me. Fridge yangu yafa, nditengerei fridge. Mota yangu yadona exhaust, make a plan. Mpa mangu sofa raboka, nditengerei rimwe sofa. It's all about me. Koti muri no kufollowa muna here vari kutambura varimo mu comment section yako vanokusupporta. Havamo here. Varimo inangoti darike nepo kuti wo kana ina na munhu anombomenchera star yake kana iwo ukazonunga bhutsu dzacho wega ukazodzipfeka ukasunga mashoeless ukahwadzi chikwana ndedzako pfeka handika asi ukaona dzisiri kukwana siya asi dzako anditika hello kola. Hello sis Mary. Yes kola muri sei? Ndiripo muri sei? Muri balai? Oh. Okay, andiri kunzwa nyaya yekubatsirwa kwevanhu vakabatsirwa. People don't understand. I heard your first statement paya muchiti pane vanhu vakauya muna ureke havana kumbosvika vakabva vatogara zvakanaka. I want to relate my story quickly. I won't take your time. Ini ndakauya muno mudaclaim asylum. Ndini ndakasangana nemi kufanishini yekwema ladies ndikakumhanyirai kuningikiri ku Redis ku London. Ku Redis. Yes. Since ndakauya muno 24 years. I was married. I had left my child and my husband back home. And ndakauya panapa ndikaenda asylum. Case yangu haina kana kumbotora time ndobva ndarejectwa. Ndarejectwa ndobva ndatobviswa muimba yenasiya iya. So there was no way kuti ndinonogara kupi sisimeli and ipapo takauya isusu pasina kubvumurwa kushanda. Yes, mabasa anga aripo taikwanisa kushanda kuma care home but wango takapiwa zvimakazhira zvokuti
employment not allowed. Ndinacho nanhasi chero ndazogadzisa mapepa angu ndane citizenship, but I keep those things to show my children. So ndopa ndabudiswa mumba, vamwe mama vakandinzwira tsitsi vakati mwana wangu unoenda kupi, ndikati aenda kudzokera kumba. Ndoitei because hapana kana time ndine return ticket rangu, ndanyimwa asylum. Akati iwe time yatakauya nayo time yekupedzisira kwekuvharwa mavhisa, kunzi kwakutanga mavhisa. Akati iwe changamuka, uya ugare neni, tsvaga basa mwanangu. Mangwana ndakamuka ndakafamba kumahomu, ndinogara ndaitara Bradford 10 yacho. Ndikafamba kumahomu ndichifamba home by home ndisina kana pepa rekutsvaga basa. Ndobva ndazowana basa kucare home yanga iri desperate for zihomu rinozi hombe rinototyisa. Apa mu24 ndakabva kuZimbabwe ndandigere Mushe, ndapedza chikoro zvangu ndichishanda. Ndakashanda kwese kunana Elephant Hills uko, ndakakushanda kunana Rainbow, ndakakushanda kuForce, nekuti ndakaita catering kuningirikini Bulawayo Polytech. Graduated and finished. I worked even in Botswana. So there vanhu ngavazive kuti munomuka namarwadza unoita rese rese. Ndakapinda mucare home yeya Sunday ndakawana basa, munoziva ndisina kana pepa, no piece of paper. Ndakatonyoresa zita renhema, ndakatoshanda. Ndakanzi mangwana come for training, because ipapo ndasina bhutsu dzakanaka dzekushanda. Ndakaudzwa mangwana kuti uya nebhutsu dzakaita so mangwana training, ndobva ndatoshanda. Handidi kunyeperai, ndakashanda mucare home iyo, ndakasangana nemamwe mazimba. Ndaishanda 7 to 9. Iyo basa redhoti kusvika home ichinhuhwa uchipinda padhoso, kuti unosvika kumba usingadyi uchitogeza muviri wese kubva kumusoro kusvika kubhutsu nekunhuhwa. But ndikudzei ndakashanda. I was 24 like I'm telling you. Ndakabva ndine maid kusha, ndakashanda. Handiri kunyeperai. Tichibva ipapo unobva ipapo uchishandawo futi kupi kumaindustry uku kwataita kucheka mabhokisi. Handina pepa ka, handina choice. Ndiriashedzwa kwekucheka mabhokisi, kutomhanya tonocheka mabhokisi. Ndakazonzi kuhome ikoko mumwe dokta akandiona akangondifarira akanditi my wife aita matwins, kuda kuti upote uchiuya uchibatsira mukadzi wangu kuwachira vana nekugeza vana nematwins. Saka ndikutambudzika ikoko, ndaenda ikoko ndichinoita 2 hours dzangu ndipiwa mari yangu paroko. I bought my 2 houses kumalokishi nemari idzodzo. And I don't want to come here and talk like ndine utsimbi. Inini ndikanzwa vanhu ava vanokumbira zvokuti vanongomhanya kuya kuzokumbira, handiri kunyeperai. I don't give just easily, because ndinonetseka nekuti inini ndakatambura panapa. Ndakaona plan yekuti ndofanira kuti I know munhu anoti ikoko makawana basa kunokushaya mabasa, but it's not fair for people to just wake up and think I'll pick up the phone and ask for help. At least ita kuti ndiri kuita, ndiri kumhanya ndiri kubika sadza, ndiri kutengesa chii, ndiri kuzama kuita sei kuti uwane rubatsiro. Because half the time I think vanhu vanotora advantage yekuti kune macharities anongotipa. I think yes, I know you do a great job, because munotovheta nevanhu kuti aiwa tavheta mutaona, and half of the situations that you bring, truthfully speaking, they require help. And tine tichitobatsira nekuti shame, it's vanhu vari kutotambudzika. Handiri kunyepa, tinonzwawo tsitsi chero tisingamuzivi munhu. But izvozvo zvamataura kuti vanhu ngavasimuke, samai vakagara pakona vachikumbira. It's not fair on those children. At least dai akamira ipapo akabata mafree seat, dai akamira ipapo akabata chero chekuti regai ndisuke mawindscreen amire zvinoitwa kuSouth Africa, but not to sit there kutokumbira. Half the time unoona mukadzi yeuya anoona kunge ane foni ipapo ane WhatsApp, but haasi kuda kuti akwanise kutora mari iyoyo aende kunohodha. Chero tinoona munonzi maplug kuSouth Africa, munoti maplug vanhu vachiratidza kuti tengesai zvakati, tengesai zvakati. Chero zvimabhabhu bhati chaizvo, ini ndinototengera mwana wasisi wangu mabhabhu bhati chaivo, ndoti swera uchitengesa kunasti ikoko, swera uchitengesa ikoko kumakoleji kwese kune vana vanogara kumayunivhesiti, uwane mari yako yepocket money. Hakuna munhu achakubatsira. Ende ndakupa start, that's it, you continue. Yes. Wazoregedza kutenga neprofit iyoyo, zvimwe zvinhu don't come back to me. Ndo mabatsiro atinofanira kuita vanhu kuti learn to stand up for yourself and look after yourself. As I'm speaking in, I came 2002, it's a long time, I know. Ndakazoshanda ikoko, ndakavhura case yangu, ndakagadzirisa mapepa angu, ndakazoenda kuchikoro, ndakazoita zvandakaita. But it was a long struggle. I didn't give up. And up to now, mai vaya ndoatenda. Pandakadzoka ndichiti ndaona basa gumuya, ina handione kuti chaenda makuseni. Akati mwanangu, hakuna kwausiri kuenda, iwewe ndiwe kutoenda kubasa ikoko. Tikati ini handiri kukwanisa ikoko, zvikanzi uchakuenda chete.
ende munoziva akaita kunge ndimai vangu akandimutsa 5 o'clock ndisina mari yebhazi taitofamba netsoka akanditi unoenda kubasa ikoko unotoshanda at the end of the week you get paid unotumira mari kumusha ende munoziva sometimes ukasangana nevanhu vanokubatsira kuti zvemuno zvejoy hazviperi chichi. She was like a mother to me, and up to now she still remains an auntie, a mother, a grandmother to my children, because akandiratidza kuti handikupe chero yekukwira bhazi ndiva ndichikudza kuti ndakafamba netsoka first week ndichienda kubasa ndichidzoka handina kumbofa. But today I hold a master's degree. Ndikushanda basa randiri kuda. So people must learn that you don't start from nowhere. You have to suffer. Yes. And you don't try and take easy way yokungokumbira. Because kukumbira kunopuwa ipapo, and after time unoziva kuti ukakumbira ukapuwa, you don't do anything. Chaunoti ndichabudisa chinhu, because it's not your sweat. Your sweat you will hold it. Ini ndandisingakwanise kana kutenga ndandisingatenge kana designer tennis kana chii zvacho, ndaitoti mari ndikaibata pasondo. My sister, she bless her soul, she's lady, ndaitoti nengina kutumira mari yako kunondokuchengetera uchitenga imba ukatipotwa ikoko since mapepa aramba haungadzokuti unogara kwatezwa uko uku unenge wasiya murume kana kutohura kutochaya chihura mvura mabranchi uchasvika uchimama ikoko. Saka iwewe gadzirisa unhu hwako ikoko, usafambe nejoy, tumira mari kuno. Ndaiti ndikaura ndichotumira mari ndishanda. Ndakudzai mabasa mangana ndaishanda at 24, 3 jobs at 24. I didn't die, I'm still alive. Thank you very much, Kolam. Thank you for your inspiration and thank you for the hard talk. Now challenge yedu ya chayaka iri pakuti isusu ma socialites vanenge vari pama standby. Munona I would understand, yeah, a random person just comes from the comment section and say vedu yandina umagezi. Ndino understand because atimuzivi auyaona si zvino inini every day ndakachiuya pano ndichingokumbira mangwana vedu werendi yangu ndioneyo yashota mabisa, mangwana vedu wendipewo firiji yangu yafanitengerewo imwe matenga, vedu webhedho wangu wavondokera mangwana nitengerewo matenga, handina food vedu wemanditengera nditengerewo zvefoni zvedu manditengera every day. Handitika rendi chaichairo tomirira kuti chaenda kuti mwedzi wakupera vedu wendioneyo handina maoko aya asi maoko. Exactly. Vanhu vanofanirwa kuona zvekuita mufunge vachitongoitawo inoitika. Wenini as I speak inini mama wangu akadonha vakakuwara akarohwa nestroke futi left side haisikushanda, but akanditumira kagarden kake kaakaita kemuriwo achitoti ndinongoita neka one hand ikako mwanangu kuti ndiwane kavheji aka ndiwane zvokusora ndichiita, handichakwanisa kusona, handichakwanisa kuitei. But you see munhu anenge ane that ndokuza sense yokuti hanzi papa vanhu vanotokumbira nditengeserewo mubhita maseko wedola, vamwe ndototi uya uteme, handi zvinofamba. Saka tinofanira kukurudzirana kuti it's not easy kuti we are in the UK. Tongofanira kungopa vanhu kuti munhu akamuka afunga kukumbira, we just. But I think manje mune that there is that spirit here. I think is there mweya wenzvimbo, utori mweya wenzvimbo ende wakuda as an individual kuti umire wega utozvinamatira cheko. Utori mweya wenzvimbo wakada, utori mweya wenzvimbo, like someone I think anozokana tongoburitsa. I think so. Exactly. And I like so. The way that you said people need pray for, not just giving because kuzopa mangwana unongoona zvinhu zvako hazvisi kufamba. Chinonetsa munona chinoitika chii? Chinoitika ndechekuti now nenyaya dzekuti vanhu veku-UK vazhinji vakatambanudza maoko avo stereki. Handiona zvakonzeresa kuti vanhu vachigwirana munhu kuti uyu munhu wangu uyu munhu wangu. Saka mangwana ndikakuona iwe uri pane munhu andofunga kuti imbinga yangu ishi, handika pachatomiri mushi patoipa takutokonana plus idzo munoziva here kuti guys nyaya dzemari dzangu kuti ameno leseni yamuda kuti mungodzitsiwo kana kumafamily kwenyuko. Handika kune vamwe vanhu naturally muroyi anokuroya guys wakamutadzire vazhinji vanokuroya imi makautadzire hapana. Anyway, thank you for your time. Thank you my sister, thank you very much, God bless you. Hapana chamakavatadzirana, anti vari vazhinji hamuna chamakavatadzira imi, anongokuroya kana angoda mari yayo anongokupa kudai inongodogadzikwa iyoyo mari iyoyo uchagodzunguruka ugoshanda uchingoshandira iyo upenyu hwese chingwa uti denda ngokora ndanomupa, denda ngonokora ndangonomupa, denda ngokora wakagadzikwa mari yakagadzikwa.
saka ndisi kuti mutabatsire ndati nini masocialite ose ndai muchinovhunza vanhu venyu kuti iwe unogona chiti kuvhurire business, iwe unogona chiti kuvhurire business, ovhurika business, munhu nemunhu ngaaite busy, ngaaite busy. There's nothing progressive, it's just hondo, kutukirana vabereki, kutukirana vana, kudii, kutasirana pasi, kushorana, kusekana, kudii, ndozvega zvingoripo. Hakuna chiri progressive chekuti anzi tinotoona, kungoti zvafanana. Comment section yacho now feeds on that toxicity as well. Mtu wachona ati zviri kunakidza, kuzana kuri kupisa. Chii chiri kupisa? Kutukwa kwevana, kutukwa kwevabereki ndo kupisa kwacho. Ameno guys, but anyway, get chipeza topic hii tikazoofenda vamwe vanhu. Hello Kola. Hello sis Mary. Yes Kola, what say? Ndivyo mulisa Mary. Namuche. Ndikati mauya netopic yakanaka munoziva. Ai, ndani chingotaurawo zvangu isiri topic ndadopinda mutopic chaiyo. Sisi Mary ndandinonya ndinotileta pandakaremberwa munoziva sisi. Durura. Nyaya iripo ndeyekuti ndakambotaura hangu nemi kuWhatsApp, I think 2 to 3 months ago. Ndichiti ndine mwana wangu musikana anga achigara kuZimbabwe akazouya iko zvinezvi ndiri kupindura kuSouth Africa. Saka mwana uya kudai so kubva ipapo kusvika nhasi mwana nzvimbo yechikoro ndakashaya. Saka vamwe 2 vari kubulawayo kuna mwene wangu. Saka nyaya ndachitokumbirawo sisi Mary kubulawayo uko kuna amwene wangu vakati uyu sinzi mwana wenda ndakambororwa before. Saka pesa panga achigara nehanzvadzi yangu, abva azobva kuhanzvadzi yangu akaenda kupi, akaenda kuna baba wacho, uko nababa wacho zvikanetsa, ndikazofonerwa kunzi mwana ari kuabhibhiswa cheshe, ndikabva ndamutora, ndikabva ndauya akabva auya kunoku. Saka auya kunoku amwene wangu akabva kuti sinzi muchiti hamuchi kudini zvinhu zvacho hazvisi kubhalanza, mwana ngaadini ngaauye kunoku achetidini agare nevamwe. Saka nyaya iri papa ndeyekuti kune vamwe uko kuchikoro anofanira kutanga, ndachida kutoti end of this month ndimuendese ikoko kubulawayo. But problem iripo sisi Mary, mari dzemafizi ndakaomerwa munoziva, kubasa ndikuenda, but pane zvakaitika kumashure uko, vana vakaita chikwereti. Saka chikwereti ichi chakandiremera, handisi kukwanisa kuchikava. Saka pandachiti ndikaendesa kuti woita 3 zvikwereti zvacho zviri kuramba zvichingokura. Saka handisi kuziva ndachikumbiro help yenyu nemadhayara ziko. Saka muri kuda help yekuti mbadharwe school fees? Chikwereti handisi kuda hangu kuti kuda kuti wamari, ndongoda anongodzwa ake kuda anogona kungoendesa kuchikoro chaiko direct chikoro. Handisi kuda hangu cash because ndakaremerwa, kana kurara chaiko handisi kungokwanisa kana kurara nenyaya yechikwereti ichochi. Chikwereti chacho imari? Pandakapedzera kutaura naye ndivaiti chiri kuma 1 something. 1 chi? Ndichakonfirma because andivati iko zvinezvi even now havasisiri kumboita zvezvashezvo vangu vachimboita kumashuro, because murume wangu inini kutaura kunoko haasi kushanda. Saka inini mari yandinongowana irongoenda kufudhu, then ndikakwanisa kutumira $50 yekuti vana vatengerwe, because varikugara varikugara nambuya. Saka amount yacho kuti iri pa 1 chin chatokonfirma naanti. Imi mamchifungwa tiri pa 1 chi, mukuti 1 mutaura chi 100,000 1 chi. $100 something. Ndichavabvunza. Heya, madhayari zani muri kuzviwa. Kwanzi ndinokumbirawo $100 something. Handisi kukwanisa kuti ndibhadhare mari yeschool fees, vana vane chikwereti kuchikoro. Saka kwai unosundwawo hake nemweya waMwari. Andionewo kune chikwereti 100 and something, but asati anzwa kuti mari yacho chaichayo imari. Animona. Handisi kutoda cash, ndikutongoda anenge achinzwa kuti anongobhadhara through kuchikoro, because chikwereti chacho chinotondikanganisa kuti uyo arifanira kuenda kumusha uyu nditoshaya kuti ndotangira pati, because uku handisani ndaclear chikwereti chiriko. Saka murume wenyu ari kuitei? Hapana. Anenge angovata? Anenge asina kumbovata, ivo nezvaakaendawo kuJoburg akadedzwa nefriend yacho kuti vamboite zveworkshop, but ukaenda ikoko situation yaunongoona ikoko unotonzwa tsi. Okay. Alright.
Saka varikumbirawo guys hanzi ndinokumbirawo vanoda kundibatsirawo $100 apa handisi kuzoti 100 nchi vangoti $100 something. So vari kuti kana anokwanisa kundibatsirawo kubhadharira vana ava chikwereti chekuchikoro $100 hanzi ndokupa madetails then mobhadhara $100 hanzi ndokupai madetails then modini mobhadhara straight kuchikoro. Saka mukaita materms of payment havadi here kuti mukapota kuchibhadhara mujana mbichana. Ndinengwana akauya musikana anga ari kuZimbabwe. Saka akatotsvagirwa nzvimbo but nzvimbo yacho asati mari yacho hapana. Saka natoti ivo nezvimande nzvimbo nokwanisa kuti aende ombonogara then pandozowana mari ndozongoendesa mbijana but zviri kundirova chikwereti chiri kumasuro. Because situation yamina iko zvinoda kubatsira ikola. Situation yamina enda yatinawo hainamira mushe. Muchawana munhu anouya oti ndoda kubhadhara school fees yevana obhadhara school fees vana vatanga kuenda kuchikoro futi kwotanga kuaccumulate zvechikwereti chinyuwani ani mwana ichakliwa kaichi kochitanga zvechimwe chikwereti chinyuwani anditi andi muri kuti murume akaenda kuworkshop zvocha zvisi kuita kureva kuti akafambira mahara anditi hapana kana senti raari kubata ndizvo. Saka network yaisi kumira murume wavo ngaite something ngawane zvokutengesa tengesa. Hello, network inyanga botisa. Saka murume since kuJoburg kusina chiri kuitika. Murume kuJoburg since kusina activity kuitika muri kuti kutodzosatsa kuna there's nothing zvachose kuJoburg. Beta adzoke zvake kumba. Andika adzoke zvake kumba mutengese. Andika ngawane chekuti atengese murume uyu. Munazvati chimwe chakaitwa kuti chikwereti chichikure kudai sochi. Mwana aibvonzi ari kubhimu akamboiswa kubhimu nenyaya yekuti situation yanga isina kumira mushe. Ini ndaiafoda kubhadhara hangu every term but wezvibhimu avo zvekumbonzi mwana aendeswa kubhimu wozodiscover kuti mwana akudzingirwa mafees apa uchiti mwana ari kubhimu apa inini mari yandowana ishoma. Saka mba ndatoti saka ndozviita sei because chakatozoya chikwereti chakuru isi mwana aitonzi ari kukadhiwa kubhimu ndozvimwe zvakadzosera kuti chii zvakaita kuti chikwereti chirepo chinhu. Problem yakazoitika amwe nangu vaita zvekurenda. Saka taiti tikatumira mari yechikafu totumira mari yechii tokutumira mari yefees zvobva zvatongopera zvakangodi zvakadaro. Saka pakazoita hama yakazobatsira ikavapa accommodation. Saka kutransfer vana vakabva kutransfer kuenda kune rimwe location kubva kwavaimbogara. Saka ndokuenda kupi ndokunotanga chikoro chinyowani vakatotanga ipapa pakutanga kunana January pa. Saka chikoro chacho chiri kudini ichocho kana kurunzi chikwereti chiri kumashure chakabva inini fees ndokwanisa kubhadhara. Murume nyani kwakadi asingashandi? I think atiwe kuma 4-5 years ago. 4-5 years asingashandi? Muri mukabva se muri mukabva zvese. Ndinokabva zvese. Kosa kadi kuchinda kumusha kanori. Zvakaitika ati baba vake vakadonha vakabva munani muna December. Saka kuenda kwakaita ikoko akachitogarira. Akadzokera ide akachitogarira kwakachitokontinya kurima pairi mababa. Dei asingambochambuyi. Hakuna musha vanotoenda zvekurenda saka mazvinhu zvacho zvasina kutomira mushe. Anorenda musha? Vanogara mutauni kumu. Vanorenda chii kumutauni kwavanogara? Vanorenda. But still hakwanise kuti akutodzokera kumba unochikunotoita zvitira mwarume chacho kwari mwaruinda kuchikorokoza mwari kunotengesa mwari kudii hazvisina here. Pane kuita 5 years agara South Africa asingaendi kubasa. Zvafana papa even ukada kutaura kuti dai haatombonzwisisi. Saka hatodi hake murume uyu haatodi saka chero basa haasi kutsvaga. Haatodi hake iye hatodi kuisisa ndakungoti ndofidha nemukadzi iwo mimi vakamujaidza kumufidha achita zvese agere pamba akavata izvozvo iwo ndori kubasa ndiwo kuuya kuzotsvaga mari school fees yevana vake vaakatunjira oga ndiwo kutsvaga mari school fees pano iye akaisa makumbo mudenga ari kumboko ongozoya kudya iwe ndotoona kuti kwadyiwei wakutsvaga futi mari school fees iye asingadi anoda kuita basa rei. Problem munozvati zvisimeri kana like une vana munozvati vana vanonyanya kutarisa mai like inini kana like stress kana ishiwa inorova inini because ndinenge ndichiona kuti iyi situation ine vana varume sometimes vanenge vasingatombozvitori serious. Yeah. Achina baba akutochisupport
After to the 45 years, ndinobhadhara ndo make sure ndabhadhara rent, ndatenga chikafu. Problem dai uyu wangu wandakabva naye kwangu, dai kwakunzi mama wangu ariko aigara namai vangu, but problem hakuna vabereki. But kwela dzara chokwadi munin'ina wangu pasina mboti kuti murume wako ari kuzviitisa anozviregerera naiwe zvauri kutongosafira woti kutenga chikafu woti kubhadhara renti woti kuitwa mukadzi futi iya basa rake nderei ndeuya muri vanogara chingoti handakana senti chokati chingwa mubakozi handakana senti ndozvitoripo sisimense zvekutoti papa handimati uchiitwa unotaona kuvharika okay ene mazuva ndakadariwa guys kana mabhedha usiku harivati inotisina kana senti ungaite feeling pakadarero une stress dzakadai sisine asikana atoshandiswa murume yakatoona kutoti ndoitika zvese murume yakatoona kuti ndikuitika zvese nemukadzi uyu zvese ndosaka akarelaxa kudai 5 years no basa akatorelaxa because even ukadataura kuti zvakati ipapapa ndane izvozvi zvaane 2 months ari kwaariko kukumbira airtime anonge achingoti handina kana ndokupa mangwana kusvika izvozvi dzaa 2 months ndakangoti airtime ndichingokumbira airtime mari umwe zvakawo heyo marriage guys marriage asitisa tapinda iri kumarriage yeumwe wedu uyu $100 guys if you are there you want to help to pay akutaura chokwadi ani makuchinzwa akuchinyatsara chokwadi chake pakutanga angasanzara chokwadi angoti ndinoda kubhadhara raschool fees ndinoda kudai tazonyatsoziva kuti iye pachake atori muabusive marriage because ari kutoabhuzwa financially mukadzi uyu itora abuse sisime because ndakatombodza hama dzangu ndikati situation yandinayo haiti hama dzangu dzikatombodza kana zvichinetsa unotora vana vacho oya ndichi oya nawo kuno but unongona kuti zvakaoma kwacho panenge achitei akadedzwa nefriend yake achiti ngatimbozama zvegaraji izvozvo but ndakambokwenda kuti udye workshop kwako ikoko unenge uchitopiwa zvinhu zvobva anenge achitonokwereta kunana my friends anogara mugaraji hameno guys zvakaoma kugarira meno kwai ndo vakadzi vane chiremerera ava kwanzi natejeki une chimwe chiremerera chaunenge unacho kana uri pamurume so vane chiremerera chavanacho so izvo zvari pamurume wavo asi havo Emily Magwenzi tiri kukutsvaga Emily wanguri watsvagwa naye Emily Magwenzi ko uripi kugroup uku uri kutsvagwa kuseri uku Emily uri kutsvagwa kuseri uku nasisirena uri kutsvagwa Emily iwonekera kuseri batika kuseri Emily handizikola alright anyway guys kana varipo ndoda kubatsira mukadzi uyu aripo andika munogona ngozondibata inini and then ndokupai number yake and then modi momubatsira yenyu haadzokeri kumusha munhu akadai but anyway sori akokola kana wazonyatsa kuchiona kuti une benzi rako iri kushandisa uchazoonako yekutamba zvakaoma sisinera handi unenge uchingoto ndodzimba dzacho here seipapapa kana wapechipiri ukazofunga kuti kusiya unoenda kuti pechitatu vanhu vanoti vanhu vanoti saka unenge uchingoti regai ningogomere ndiripo ndichitongokwanisa hangu gomera uripo vanhu vanozoti zvakaoma gomera uripo gomera uripo narini kola gomera yenyu waenda uya kwamurere sisire chikwere chandikatadza kubhadhara zvidenga ndakatochibhadhara pamwe zvese zviripo but problem manje mari une vana vangani kola kana ndanzi une vana vangani ndine 3 okay aiwa kutanga uyo akadaita ndine 3 avarika kana pakuita ndingangouya ndinokomupa nhamu mutaurirana mubatsireiwo chikwereti kubhadhara cho munongobhadhara straight kuchikoro guys munongopa materials munobhadhara straight kuchikoro vatichita kuti vana vakwanisa kuramba chindira mberi nechikoro kozi bora ngoma ragerero ringori hwaro murume kungoti basi rokungomukwira mubedroom asi otherwise hapana apa
hapana zviripo ndo zvimusareji makuworkshop yokore chitoya kuti vhura makumbo apa asi izvo zviri risina kana sendi yarinenge rina akola mune zvivindi ini pasina mari apangamboitiri pasina mari hapana pasina mari hapana pasina nchindo hakuna rudo ndikatotiza alright kola it's okay thank you very much kola alright zvakaoma right vagona kola vauya zvakanaka kola toda kuchipinda mutopic yedu yanhasi takamirira zvedu hafo because nyaya yavo yakati rebe ichandidhileya kubika futi toda kupinda munyaya yedu yanhasi topic yanhasi anditika topic yanhasi yatoda kutaura pane zvinhu zvakanaka zvinovaka zvakataurwa anditika toda kuita kurelata anditi this was a conversation between two people friends right vakanga vachitaurana vari two vachipanana mazano kuti so anditi asi pakupanana mazano apa nepakuonesana apa nekupanana mazano anditika takatodzidzawo takabata something anditika pane zvatakaona asi paonekwa zvinhu zvakadaro ndakaona vanhu vachita vhuvhuru mastreet umu makanetsa mastreet vanhu vachitaura kuti aiwaka masingula achipenga kuti aiwa statement iriya riri kureva kuti sisi masingulu chakati asiwo pakutaurwa zvakaita pane point yandakabatawo kune umwe single yakataura akati ko vanhu vari kubatwa kwatsina chemugabe vachinzi vahura masingulu here ipapo ndakabata point mamarried aya tite jeki vakataura kuti kana uine murume une chimwe chichiremerera andika chiremerera chaunenge unacho anzi kusangana nazvo unoti kufira title but kana munhu usina kusangana nazvo ayanda ndosaka tichitoseka kuti tikwanise kukupa zvinhu zvokuti ubude momo andika asi anyway asiri topic tatopedza pokati fure panotaurwa topic musinina wangu apambotaurwa kuti chaunenge uchingoda panotaurwa zvinhu zvinenge usingafaririwo andimoona right ndakaona noise mastreet ari masingles versus mamarried saka ndakamirira dhire kuti ndite ofuka rinove nhasi ndikati ndozoya netopic right makaiwa nyaya vatejeki vakati isusu mukutoona isusu kureva neniyo guys ndakadai kwai tine kamwe kauremerera katinako kekungoti ava vakarogwa ava kune kamwe karespect kanongovepo ndokutaura kwavakaita ndakadofarawo ndasingadoziviwo kuti tine respect ndakadozowa chitotanzi kungonzi ari mumba make so kune respect nechimwe chiremerera chaunenge uchingori nacho anditi asi zvozodaro futi kuti guys musanya kuti kwai ndisadaro guys ininika ndozvisati vamwe venyu obvious vatogwa nemunini wangu akachifona apa nemiwo vamwe mutone varume vakadaro vekuti havasi kuda kushanda muri kuvaitira zvose haisi mhosva asi kana yangu zvataugwa nditengotara zvatinofungawo anditi haisi mhosva aino kuti hatinambopinda musituation dzakadaro pamwe mimurimo musituation idzodzo andika saka zvatataura it didn't favor you animwana but nditira zvinongove it will never favor everything will never favor you in life animwana ndaona munyorera maita vaningina vangu mucomment section right saka nyaya yacho aindotaura ndeyekuti anzi I think chimene kuti haungoitwe approach anyhow nevarume kozanenge vachiona kuti wakaroorwa ndizvozvo chiremerera chacho chichocho ndizvozvo chiremerera chacho ichocho taakutaura ichocho chinacho kaisu chiremerera ichi anti tine chiremerera ndiriko kokoko kuchiremerera uko andika ndobva azoti vasara kuti nokuti kuita single kwakaoma kunze uko hakuna zviriko vanoti vanhu vaya vanoti wapinda unochinjanisa because anenge achitotsvagawo ukuti gandisetle naye handitika akati plus kana une murume unenge une security yako neprotection yako saka aiwa tsitsi kufa yes that was for Madam Boss but remember zvakataurika papublic so kutaura chinhu chinochiudza shamwari yangu handika chikalika zvotodza kuti ndo zviri mufungwa mangu it is what is in my mind ndo zviri mufungwa mangu ndikutaura newe 3 2 zati but walikisa iwewe ndikuudza zviri mufungwa mangu that means that's exactly what I think about you and the other you know ndo zvandicho ndo mafungiro angu anotoona about married women and single women the difference is ndikutaura newe 3 2 but ndo zviri mufungwa mangu andwana saka let's not sugarcoat it guys because it came out on the public so for public now it's us now to scrutinize and to say what we think right be it is gonna favor you or not
anditi mune unatara pfungwa dzake zvatokuda padiki papublic anditi ukawa ndichikudza kuti mina ndikumwire doro ndamwa doro ndokuudza kuti zihure zichakati andiona ndagara ndinazvo mupfungwa mangu ndazongokuudza because ndamwa doro andiona. So we talk about it anditi. So as much as what Jackie said, he had some truth in it. Baba vanabatikana zvakanaka andika masingu special akataka kupopota masingu sakati azviti isusu tinotori nani plus ini ndakabvumirana neumwe munhu pakuti nokuti kwatina zvezvitokwadi kunoenda vanhu vakarogwa vazhinji vacho ndo vari kubatwa chita upombwe kureva kuti mumba umwe vari kutiza andimoona vachiinda kunzoko kunoita zvavanenge vachiita. Saka nyaya iri pa2 andimoona iri kwese kunzungu nekunyimo saka tiri 50-50 andimoona. Handizivi imimi kuti nhasi ndategaidi kuvhurire platform tipo yazonzwa kuti imimi nyaya iyi uye wakazvimiririra andimoona uye wakazvimiririra iwewe madza wakafika wakapiwa marera usati kwai Friday takatomira Friday iyoyo andimoona right takatozvimiririrewo wega tione hanzi chii. Okay, ndi email yona nshaka. Alright. Saka chifona itinzwe guys, mafungiro enyu. Zvatanga guys. Chiko vanhu vekundotonga kuti munhu ari kufana pa kutaura nyaya kuti kunditumira tokai baba vari kurwara imbomira izvo kurwara tipa show guys. Okay, hanzi kindly play this audio on your phone, on your live, alright. Kwanzi ndi play audio vekurwara imbomirai guys. Imbomirai vekurwara tsvaga mari chimbomirai right. Ngatinzwe guys audio hanzi tinzwe audio ndikuvhurira munhu wese mukana hapana kutukana guys. I'm not going to allow vile language andika comment section amene zvinesa kana mbona kana admin kana one amene tivaripi amene kuti vari kupi anyway atikuda kuona munhu anitukana kudi muhuya utaura zvaunofunga wakazvimirira pasina kutukana neumwe kana kudi kusawirana kuripo. Disagreements are allowed but kutukana it's a no. Regai tere audio tinzwe. Sisman ndepei marise indangoti ndikuudzisha nekutrusing dzakwa about vanhu vanhu havatambure system ndochokwadi. Vanhu ava itori a group of vakadzi vanoita izvo zvesvo. Kune kunonzi kuchimunhu muJoburg. Tarasiswa ngiki topic anyway. Tarasiswa topic tatosiya izvo kupema izvo tabva kunyaya kupema. Tave kune nyaya yemasingles nevamarried. Andika ndokwatave. Andika tave kumasingles nevamarried zvokupema chimbomirai tozozviona paleta. Andika right. Saka muri kuti kudigwa isusu kwaitine security. Anditi kutaura chokwadi kwaitine security and tine protection. Andisiyezo zangu kuti pa protection apa pa kuti kana ndikavika nemunhu ndakurwa kuti vanogona ndigwira handisi protection yacho natinenge yakamira sei but security handinenge iripo. Asi on the other hand namchita mapasore panoka hazvipendi chokwadi. Every day, right? But on the other hand, ndinotaura chokwadi guys. Hanza kuna dzimba dzisingapisi. Anditi dzimba dzinopisa. Vamwe voti akapfeka bhutsu ndione wakushinya kwayo kana kawaenza kushinya uchakurura. Anditi maona. So kufungawo kwevamwe ndokutaura kwevamwe andika saka Allo kola? Allo sisi mere makadi. Tipo magadi bate makada. Naye jodi boa Shakira. Vano kuleta mafoni zawo kuma radio. Kunita kungwa noise pana. Alexa, keep quiet. Oh. Right, taura kukola. Murukunya zondiwa ndisi. Zvakanakisa.
Sisimeri zvinizvi ngaasati vari mudzimba vari kunakidzwa nazvo kana kuti masingo zvinoenderana nokuti marriage yako iisei. Uyezve makada kuzviongorora vakadzi vacho vari mudzimba ndovari kuvanza upongo hwacho. Vakungobatwa pane yakabuda kwagozvongora futi yevakadzi 2 vaibvira murume 1 murume munhu asi vese vange vari pavarume. Saka zviri kunakidza mudzimba macho ndozvipi? Shamwari yangu izvezvi haididi kutaura mazita asisimeri ari kuchema inei handinepini usingo hwacho hutori raiti nezvandenge ndichiona zviri kuitika mudzimba umu. Murume anoita bonde pafoni, mukadzi ari pasaidhi achiita bonde anenge achifunga kuti murume akarara, asi murume anenge achiita bonde pawhatsapp nemumwe mukadzi. Kwaiye anenge achipretenda kuvata nemake mukadzi anenge akatovata sisimeri unoziva chimabasa chedu ichi chemadhumbe chino. Saka kana akatovata anozozviona sei? Hanzi ndinozongoita kuvhunduka, pandovhunduka paya ndo pandinoona ndovhunduka ndotarisa munhu ndona ari pako ari kutotaura nemukadzi waakashama. Saka iye haazvizivi kuti murume wake anoita izvo, akambomubvunza. Anotozviziva mukumota mudanana nalandlord wekuZimbabwe wanodanana naye pamba pavanogara ndo anenge vachiita makona. Saka marriage yacho kukosha kwayo zvimwe nguva handizvionini zvakatotaurwa naJeki zvezvitori out of topic. Mazuva ano zvangofanana single or married, vanhu vese vangofanana hapasisina zvokushora napo. Munhu ngaangoenderane nezvinoenderana naye. Right. Imi muri kusingwa nditi? Ndiri musingle ini nditori happy. All right. Saka ndakatoramba kuroorwa kuti ndimuke ndichichajiwa nemunhu achindida achindishandurudza munhu achienda kundoka achinohura. Saka makatoramba muri boy ni muri single makadaro? Ndakatoramba nditi. Amuna boyfriend here? Amuna ma boyfriends? Ndinayo kubva 2014 ndinayo boyfriend ndinoona kana ndamuona ndizvozvo. Saka isina ndizvozvo. Okay. Saka paanouya boyfriend muchidana naye pamunoita semuchisa protection? Kubva 2014 yo. Kuchangoitwa yake kubva 2014 sisimeri. All right. No, thank you very much. Gatirore asi sisimeri ini pamwe kuti ndinenge ndichiona matambudziko anenge ane shamwari yangu iyi handizivi but saka muri kufunga kuti varume vese vakafanana nemurume shamwari yenyu here? Ndio zvandienda kungofunga ini. Ipamba vakamborogwa murume wenyu wamamunaye akafanana nemurume shamwari yenyu here? Aiwa murume wangu airowa kwete zvokutamba pakuabhusa ndo zvandakamusiyira asi ndakamusiya ndokubva anwa poison baafa. Saka tiri kuti kesi yenyu yanga ine kurohwa yemusikadzi uyu ndeyekuti unohurigwa. Ndairohwa sisimeri abuse yacho kasi zvakaoka saka zvangofanana singuka kana kuti married vanhu ngavasashorana apa zvinhu zvese zvinhu hapana zvakachiremerera chimboripo apa muchiziva kuti murume wako anodanana nanhingi. Saka boyfriend yenyu iri single here? Ari single. Inini ndakaramba kuroorwa asi ndakamupa permission yokuti kana waona mukadzi wamuda kuroora tobva tarambana. Aiwa pakanaka. Akawana mukadzi wokuroora ngaaroore asi neni tinobva tasiyana. Aiwa pakanaka. Pakanaka. Thank you very much caller regaitinzwe vamwe. Thank you. Right. Hi doi. Right. Kana vari vamwe vari kuda kufona guys, fonai. Tinzwe. Hanzi ini ndakatoramba kurogwa na caller. Ini ndakatosiya boyfriend ndakatedza kuti ina handichadi nezvako kana uchida roora hako tozoonana. Right. Regaitinzwe audio. Sinele maspera sei. Ndinoona kunge nyaya yemasingles nemamarriage inotinetsei. Yes, tikazvitora tichiti aiudzana iye pachake nemunhu wake waaiudza kuti kungenherera tiramira. Yes, it's fine like that. Pakuzotaura manje kuti hatitambe newe nekuti unenge wasingle, masingle amutorwe serious. Ndoona kunge pari wrong. Why ndiri kudaro? Havasi vese vasingle mothers vari kubuda mumamarriage nekuda vanenge vatotraya vatonita vatoona kuti hapana.
chero uri nherera chaiko unofira unherera ukada kuchengetedza marriage yo chero kunyaso unoti panapa magariro harisi kuita haufaniri kugarira kushingirira kuti unherera kuti nekuti ndiri nherera genditeramire mukoro unakuteramirwe zvinhu chero uri nherera yakaita sei ndopaipai panonzi vanodzidza yekuzvishandira chero uri mumarriage machona so that mangwana unova nesimba rekuti chero ndiri nherera zvinhu zvadai unobuda kana kutangira kuzvinongori munhu anogona kuzvishandira wega and havasi vese masingo anoiti pano apinza puno abuditsa pano apinza munhu abuditsa aita mastep date 4-5 vakasiyana vamwe havatomboita izvozvo vamwe vanotochengeta unosvika vakura asingamboita izvozvozvo zvese izvozvo zvachingoconcentrata nemhuri yake vamwe vanotsvagowo one serious partinawo vamwewo vanoitawo zvavo izvozvozvo hazvinosiyana-siyana indoona kunge zvangu paya pakangoreshwa maybe it was not meant kuti zvitofanira kubudiswa kunze zvaifanira kungogumira vari vaviri ikokoko vachitaurirana kuti ita so kwete kuzobuda daro ndakaona kunge pakaita kakutsvinyira kuti masingle mother asaonekwa kunge vanhu vari right. Aiwa, remember conversation was here. Remember conversation yanga iri yavo vari two. Ndakaona kunge masingle mothers akaita kunge atarisirwa pasi adzikisirwa inangu handisi single mother but kumuono wangu ini ndakaona kunge masingle mothers akabva atarisirwa pasi akabva adzikisirwa kuti vanhu vasina chiremerera vanhu vasina value but ukadazototarisa mazuva ano achona masingle mother ndo vatori vanhu kwavo isu mamarriage tisu vanhu vacho vatori nemusoro iri upside down tiri kutobita zvihombe kunzoko kana kutotarisa masingle mother ndo vato vanhu vane chiremerera because those people they know how hard life it is out there. Isusu tichigirwa zvese tichidii tichida kuteramira zvenhando mudzimba umo dzimwe kwakatotarisa tisi tine minana yese atototi masingle mother aya unotomatimaya kutoti hey these people they are very hard working, they are very responsible. Chero akafunga chaiko dzimwe nguva kuita zvacho zvevanhu vakawanda vaka some of them they are very responsible, they respect their kids. Ameno muono unosiyana. Right. Thank you very much. Ndikola vari kudaro ava. Hanzi Tanzania Jake was speaking for yourself and not for other. The fact here kuti Tanzania it went out to the public is no longer his now. As much as she was speaking to yourself, to your friend, right? Vashara vari too. But Jakatobuda, we now know until ndopato vatatu paitara vatu saka ndizopfungwa dzanga dzokuma singles. Ndizopfungwa dzanga dzokuma married. Paitara vari too, but ndofu ifungwa dzake kadzaitaura. Fungwa dzake kadzaitaura guys. And let's not run away from the fact ifungwa dzake dzaitaura anditika. Ashachara bro wake vari too. And this conversation was meant for the both of them. But unfortunately, yagairi prank yaitwa handika saka yagairi ku public. Saka yatongoenda ku public. Now you can't control what us people will say. So I like Jackie because she knows social media. She knows social media. Antoziya social media nochanda say. That's why I asked kutaura anything but because chatobuda kunze kudai chatowe chemunhu wese. She knows. Hello Kola. Hello Kola. Hello, Cincinnati. Yes, dear. I think, Jackie, Jackie, what she said has a lot of wisdom. Jackie, Jackie, listen, when they were like, what I want to say. Jackie is good. Jackie, I cover a good advice. If it came from a different person, people were not going to say what they were saying. Jackie, I'm not sure single mothers. Even in society, if you are a single mother with a child, they look down upon you. If you are a single mother, they look down upon you. I'm not a single mother. I'm just saying that what she said was really true, but it's just that it came from Jackie. If it was somebody else, people are not going to say all this. I think she has wisdom that people can't take away from Jackie, and her advice is good. Listen, Kola, when I say with Jackie Benki, I am saying let's not put a narrative on social media. People are saying differently because they hate Jackie. No, that's not it. Everybody, but majority of people, they love Jackie. I for one, Jackie, I don't know WhatsApp.
and we love Jackie. But no, pani pokuti, even if you are my favorite, I am your favorite, and obviously you say your mind, and you say what you think, I know, similarly, and you will run him up. That's exactly what people are saying. Not Kutivana Mubenga. I don't think it's a matter of hate or what. It did come from whether and one quite opposer, because remember, this involves my single mothers at our home society, and there's also my married women at our home society. So in umbrella word, you don't involve Munwese. I don't want to tell us that you but in people are scrutinizing what was said. But as you are saying that what she said, no, had wisdom also side kwako pakuti even in my church vanhu vari single vatasigwa pasi. I do agree with you. Musingle ukapinda muchechi chaimo chaimo unonzwa chinzi izvo vavanhingi vakatogadzikwa apa pasaidi apa kuti murume wangu angazoona musingle. Handiona even ana vaifundisi chaicho chaiwo handiona vane kamwe kakungo handizika kakungo sideline masingle so kuti vakutorerwa varume here kana nditi kudini handizivi like vane insecure, you know, around my singles. So like some sort of like my singles, they're a threat to them, something like that. And on that point, I agree with you. Also, I think it's also like it's also one Africa. Because why I'm saying this, right? In any mona country for inini ndakauya kuno kundine mwana wangu vanhu avazive kuti ndine murume but ndinaye, but vanoona ini ndine mwana wangu and vanhu they judge you because uri single mother, but vanhu vachena havatombokujaje, like, you know, they don't care, it's none of your business. So I think it also has to do with isusu vanhu vatema, we are very judgmental. And that is true. Maybe being in UK for 2 minutes, and also being somebody who deals with day-to-day issues. Like, honestly speaking, if Jackie had said this statement 3 years ago, 5 years ago, I was honestly going to fight with people. 100% na Jackie. And I say 50. You know why? Seeing woman marudzi and ezvuma dzine chinhu zvakuitwa mamwe marudzi nechichi kune amwe chichi guys yamwe chikudiko nechiculture shock inonzi ndizvo cultural shock andiona. So do we still have to follow that, my dear, like you go with somebody outside there? And I don't know, what do you think about that? Kuti sezvavataura kuti now chiremerera tochida, everybody wants this chiremerera, wants this security. So do we have to stay in abusive marriages and relationships because ndiri kuda chiremerera, because I don't want to be sidelined kana zvak church? No. Immediately, I'm one person. I grew up seeing people being abused, and from the word go, when I started dating, I told this person, like, the moment you beat me, you're out of my life, and I mean it. So I've never experienced physical abuse, because from the word go, I tell you, I'm not about that life, because I saw it growing up, I saw it around me, and I don't want that. Yes, in relationships, no, I'm not about that. Saga, I don't. But abuse is not only physical abuse, my sister. Yes, I know. There is emotional abuse and financial abuse. Yes. I mean, I don't recommend a relationship because of what will society do, because society is not going to be there for you. So hold on. Sorry, guys, can I hear? So you are now coming back to a certain point whereby you are disagreeing with JK as well, right? Because you just said it yourself. You just said when you're being beaten. No, I don't tell anybody to stay. You can't stay Paunoroa. No. Kind of abuse emotionally, mentally, verbally. No. If you can just leave for your sanity,
handikurudzire izvozvo kuti hanzi gara for the sake of marriage, but at the same time things can be worked out, you know, go for marriage counseling, talk about it. That's my point of view. Right. Thank you very much, Kola. So, guys, you see what I'm saying? Tutara mono yedu. Tripakati is it 50-50? Because in our host, if you're not careful, if you're not careful, who got so go change a statement. And what Kola yellow. Hi, Mrs. Melly. Yes, how are you? I'm good. You know, I'm happy. Kuti pane statement yataurwa naprevious person atanzi kana pamwe unenge uchinyatsoona kuti hausi and inini I've really had to verbalize it kuti zvinyatsodzika midzi mumuviri wangu kuti do people understand that being loved and being married are two different things? Because I think problem yatinoita pama discussions yekuti I'm married, we equate it to I am loved. That's not necessarily, those are very, very different, especially in our culture and in our economy. Those are very different things. The other thing, chandine mubvunzo nacho, chiremerera chii chaizvo chaizvo? Chimbotitsanangurirei chinonzi chiremerera nyayesikana. This is but let's wait for others to come. And before let me address Peter Tetai Munyai Chagwiza. Right. Tendai, the conversation was between two, Jackie and Madam Boss. Yes, we all know that. But once something goes out there, marriage at Fanani, yes, we agree with you. Marriage Madam Boss, I find marriage Kola, I find marriage Yangu, I find marriage Yaningi. Yeah, Zakato Siana, right? But remember, this conversation happened between two socialites. Yeah? Two socialites. True, and it came out to the public, right? Public, we've got the right to take it and scrutinize it based on their conversation. And public, and life. And we platform because to public but they are very private conversation. Took saying now Jackie is public figure, right? Vanhu paataura Madam Boss akupa advice neshamwari yake kuna soko wake mukoma wake anditi but paataura kune public ari public iye tete vepublic anditi now papublic iyoyo pafollowing yake pane masingles pane mamarried anditi being a public figure vanhu vakutotaura kuti okay saka ndizvo zviri mupfungwa dzake zvakaudza friend yake. This is what she thinks against him towards my singles or my married. Because you're public, my dear. So before you say kuchima hakira, and you wanna just know if anything goes out there to the public, I say be true. Because it's now a public matter. Because public, it's now only on the public domain. And I hope Mabatsika na tendai papo ne uyo aisa like yacho. I hope Mabatsika na papo. Right. Can I just add something? Okay. It's also possible to talk about what Jackie said without it being that we are talking about Jackie. Talking about what Jackie said and talking about Jackie are two different things. Yes. 721. Ziana face to face na Jackie avakwani 5. Saka zvatiri kutaura haana kutaura kwatiri hatizivi hazvine ende zvaakafunga hasiri ega anozvifunga. We are now just discussing it as zvinhu zvinoitika nezvinofungiwa nevanhu. It's not about Jackie, it's about what Jackie said and it could have been said by anyone and would still have been talking about it. Yes. Thank you, Kola. Right. Kola Peter, hello. Ru, hello. Hi, sis Meli Maskarasi. Ndafunga kuti Maryland ndiye atanga before me because ndamona ari panapa before me. Ndachida kungotaurawo zvangu panyaya iyoyo yesingle ndichitaura ndakamirira masingle mothers. I'm a single mother of 2. Sometimes it's not by choice. Tinenge tichitodawo kuroorwa, todawo kutogara mudzimba but kana zvinhu zvichiramba toita sei.
saka zvinoreva here kuti kana tisina varume hatitorino chiremerera musociety. It's not sometimes mukagara nesu pasi mukativhunzisisa kana kuti umwe neumwe kuvhunza kuti reason why uri single mother ndeyei, tinenge tine mareasons atinenge tinawo, not kuti hatikwanisi kugara nevarume kana kuti hatidi varume. Saka ipapo hangu ndakangofilawo zvangu kuti even though vaitaura vari two, but mumwe wacho handiti ndiye akazozviburitsa pachena achizonzwa hake kuti makataurwa mashoko asiriwo. I don't know hangu kuti kwavari madhambos kwavari vakazvionawo sei, ivo vaingofunga kuti it's a prank, it's a joke, but mune mashoko akaita akakurema kuti vazoisa kuturika pakazara vanhu kuti zvinzi kana usina murume hauna chiremerera. Guys, it's not kuti nguva dzese kana usina murume ichoice yako yekutoti handisi kuda kuita murume, ndoda kungofamba ndichizvara vana, panenge paine reason behind. So ndozvandangofonawo hangu kuti nditaure kuti mashoko iwayo iye hake maybe haana kuzviziva kuti zvichazoturikwa haana kuzozviziva hake kuti zvichazoturikwa paFacebook, but mashoko akarema mufunge, mashoko anobata. But ini ipapo ndichitaura ndichida kutaura panyaya yawakomenda iyoyo yanditika mashoko akataura kuti kana usina murume haana chiremerera. Toda kutaura chokwadi kunyepa here. Is it a lie? Unenge usina chiremerera kunani sisime. It's just that zvakazopuritswa padzai. Ngatitaure chokwadi guys. It's just zvakazopuritswa kunze. Handika, but tichida kuti let's not pinda with the feelings. Handika, tichida kutaura chokwadi chaicho chakati. Kana une usina murume usingle nechiremerera. Answer me there. Inini for me hangu I feel kuti masingle mothers ane chiremerera zvinodependa nekuti iwe unovaonawo sei. Vamwe vanongoona kunge masingle mothers ipfambi, saka unonge usina chiremerera. No, saka maonero paunofamba look dear, anditika ndiri kuti inini handisi kureva kuti inini ndiri kuti hamuna chiremerera. Uri kundinzwisa? Ndiri kutaura according to society yedu. Anditika ndo matauro akaya according to society yedu. Munhu asina murume kuzhinji kwacho kutaura chokwadi haana chiremerera. Hanzi what do you mean? Ndiri kuzama kutsanangura ipapo ndinzwisisei ipapo. Musati God bless thee. Kwai chiremerera kunani? Chii chinoi kuremerera? Chiremerera kudii? Mirai nditsanangure zvandiri kuzama kutaura, maybe it came out wrong. Andika mirai nditsanangure. Chiremerera chandiri kureva ndechekuti anditi like inini kusociety yedu yatinogara. Remember inini ndiri anzisimeni on this one yabiased. Matotanga kuti yabiased. Inini ndiri host guys. I told you earlier on kana wapinda pakati I am the host. Saka ndataura ndikati ndiri 50-50. I told you ndikati ndiri 50-50. Anditi ndataura ngati kana wapinda pakati aona ndataura ndiri 50-50. Saka ndichabvunza uko. Ndosaka ndataura musapinde nemoyo. Andika godzi conversation. Right? Ku society yedu ndambopa example yekuti ukapinda muchechi andika kunonzi baba Ningi uyamugara uku uri kuniteerera ru baba Ningi ndiri kunzwa pakati penyu mukadzi wacho kudai so handiwana insociety because uri kunzi iwewe isingle lady usho handiwana pane gwenzi tinogona kunditi kuitika apa handizvo here ndipindureru ndikunyepe aiwa ndikuda kuenda newesamwe ndikuda kuonesa vanhu handichika kusociety chiremera zvishochoka havakupi chiremerera kusociety hatisi kuti zvakanaka. ndivhunze chiremerera chiremerera muchirungu chii? Dignity. Kuti chiremerera muchirungu chii? I think it's dignity. Saka ndoda kupa example yekuti pamagathering chaiwo guys. Ndoda kuti munetse kuti handisi kureva kuti ndiri kudaro. No, ini ndiri ghost. Saka ini ndiri kutaura based zvandinotoitika zvandinoona kumagathering mukaenda. Guys, masingle ndimunonzi endai munobika. Ndiri kunyepa here. Go and cook. Endai munobika. Ndimi munobikiswa. Panodewa mvura. Tichenawo mvura utivigire handika simene kunochereswa nekubikiswa vasina mari mazuva ano. Kuti vasinawo mari, but you can't dispute the fact yekuti futi kumasingles ukako vanozviitiswa futi. Andiona right, mukaenda kumagathering panoungana unoona zvikwata zvevanhu ivava vanozviti takarogwa vakamira vakadai uko kuchito masingle anenge akamira ari uko vachito handinoona vatakungika kusarudzwa. So ndikutaura zvandinoona guys.
and not say zvakanaka, it's very wrong zvakaipa but zviriko. Alright, sis Meli, ndokumbira Respect kufunza musati maenda inopiwa munhu anenge ane murume nerespect inopiwa munhu anenge achinzi isociety yedu iyi handisiri ini ndikudaro, isociety yedu inozviita. Tikamira tiri 2 murodhi, pakamira mota andika iri kuda kutipa lift, handiti unonzwa kunzi makaroorwa here, handiti makaroorwa, garai henyu apa mudai, uyo asina garai kumazuva zvakanaka, asina gara apa, iwe unonzi gara kumberi kuti ufambe uchinyengwa. You get what I'm saying? You know that now. You get what I'm saying? Alright, sis Meli, saka Tom ndokumbirawo kubvunza hangu pari panyaya yekuti munhu afirwa nemurume isinguwe here kana kuti anotorwa sei musociety medu, tinomutana? I don't know ipapo, ndoda kutodzidzawo ipapo. I don't know. This is culture now. Yanaita culture shock here. This is very wrong. If we don't talk about it and we change this narrative, guys, icharamba ichingova kunzi masingles ekuZimbabwe hana chiremerera. Anoona. Tinenge tichida kuti tiite zvinhu zvokuti tigadzise zvimwe zvinhu. Mastokoza buda udzoke. Buda udzoke mastokoza. Buda udzoke. Andisana mbosvinzwa ini. Zviriko laida. Asina kusana zvo zviriko. Hanzi chiremerera. Right. Iyo yazvidana nemurume womunhu manje B. Kazhinji vakadzi ava vari married vanozviita secretly. Ndosaka ndati ini ndakabvumirana nemusingula akapindura nesu rokuti ko vari kuhura kwavanoita chemugamba vari kubatwa pa ndevapi mamarried, hakwende vasinguswa mamarried. Saka ndati ini ndiri pakati 50-50. Right, ngatimbonzwa. Halo Kola. Hello, police. Iyi ndiri right kanjani? Mushe kanjani? Ndirakuedha kama example mamuchitaura. Kuti musociety medu zvakangofanana padzimba 2 pamwe panogara musingle nepamwe panogara married man. Pamwe panogara married hapangosviki zvekumhanya, but pamwe pasingle panongosvikika chero ada musociety medu. Society, yes. Society. Handizivi kuti akavaudza kuti single wakasiyana nemarried ndiani, I don't know. Hapana murume anotonga. Ndokabhari yenge chitaurwa yeya. Saka ndiyo chikocha chokana ndichireva inini ya kuti kudzvanyirirwa kauko. Kuti siso tataka chiso in other words, mamarried apa kugara mutemo ife society iri kutini iwewe zvandabvunza Kola zvazva. Saka ndogara here mu marriage re abusive because ndipa kufadza chi povu community. Azviti hazvo but kuti ndosakapa cheti vakati zvinokubvisa chiremerera chochocho. Vasingle hakuna anokuvhunza kuti waita sei, kagara pamwe pakagara anokuvhunza. Ndosaka kushora kuti masingle akawanda vanolebhura kunzi mahuri. Kana mukafitasa society vanolebhura kunzi mahuri. Izvozvo. Ndoda kuizvo zvinoti hakuna murume anongosvika paari kana ngofamba nemunhu. Bhozi hapana sesimeli munhu achangofamba nemunhu kana ngoonekwa muchingofamba nemurume zvisina direction. Vachizoti kufadza diaries varipo. Ndataura chokwadi. Zvakadaro futi tine masingle asingafambisa bene varume ariko, asingafambisa bene varume kudaro ariko. Sisimeli ndokumbirawo kutaura zita remunhu ndoziva kuti hamufariri zvemazita evanhu. Sisimeli saka imondudza kuti zvakafanana naAntizozo vaive havana chiremerera. Mazuva ano chiremerera chopiwa munhu ane mari. Antizozo isingle handizivi hangu kana vakazoroorwa but mofunga kuti ivo kusociety kana kumusha kwavo havapiwe chiremerera nekuti havana murume. Mazuva ano unopiwa chiremerera nemari yako. Mari ndoinoita kuti upiwe chiremerera musociety. Ndakasipa nemurume wangu 2018 but by 2018 kusvika 2025 is 6 years ismeri. Ndarara nevarume more than 42 years. Ndarara nevarume more than 42 pa 6 years ndiri single. Ndakaendemisa vana 7 pa 2 years. Achiti ndavakukumbira uregero kuna vana vangu after ndaona story yekunzi chiremerera chichichi achitombotaura kuti ndasingazvizivi ndofunga kuti ndikuzvigonera. Sometimes ndingochitrayawo kuti zviite mazvona. Sometimes hapana munhu oita single nechokwadi misati kachitoita saka pakuzozama paipai vanozopisa vati uri huru because machika chitaura rume 40 wanda na 42 plus pa 6 years uchizama vanozolebva kunzi mahuri
But pa 6 years futhi 2 washoma hawo. Pa 6 years. Washoma. Futhi tete. Washoma. Pa 6 years pa gore munhu unoba kuti waitise kana 15 ro. Yeah, pakaipa. Pakaipa. Right, alright, caller, thank you very much. Beautiful. Pakaipa. Right, vakakwira pane anything to say? Yeah, pakaipa. Network yangu iri kunetsa kundonetsa vanhu. Network yangu iri kundonetsa vanhu guys, sorry, iri kutoramba nokwidza. Hello, caller? Ndinoda kupindura panyaya iyo yemasingo ladies kuti chiremerera unenge musina chiremerera zveshuwa semere kana uri single lady hauna chiremerera. I'm a single lady. Pane zvimwe zvinoitika zvaunonatsoona kuti vanhu vakundijaja because handina murume. Ichokwadi. Vanhu vanotadza kunzwisa chinonzi chivanhu chedu. Chivanhu chedu chinokutaurira kuti kana uine murume kana chero pawafamba pese munonzi makadii, pawakagara pese kana usina murume wakadii, even usina kudana nemurume wemunhu uri threat, munhu wese anenge achingokutya. Maona, so chiremerera kana munhu achitaurirwa chiremera but haungagari mumarriage neabuse 50-50 because kutya kunzi i50-50 because uri kutya kuti unozonzi uri single. Ini ndakagara pamba, example, it's just example. Ndakagara pamba paine caretaker anga ari mukadzi nemurume atiti mukuzviona. Vanhu ivavo vaite vachibva vazobva nendoti akati no ndichatora inini ndinga ndiri number 2 ipapo pakugara nguva yakareba ndobva ndiita inini but sisimeru kwana matambudziko andosangana nawo nekuti handina murume hakuna anokutera bhoza ndiboteka kuti anodanana nalandlord anodanana nalandlord landlord ari kurara naye that's why ari because inenge audzwa chinhu ndikangaudzwa kuti zvanzi zvakati sei adaro vanotanga kukupa mamwe seari ataura audzwa nalandlord mukurara nalandlord nokuti uri single but pakave paina mukadzi nemurume hazvina mberi zvakuda kana kutaurwa nezvizvo asi pandakangonzi inini ndine ndani chati pakatanga kunzi ndinorara nalandlord ndakasvika pakutaura landlord kuti no inini handikwanisi mona landlord akati but inini vanhu ava handina kuvajaira ndikati but inini ndiri kutipinza panguva yakaoma inyaya yekunge usina murume wozoti paunenge wakagara pacho pese paunenge wakagara unonyatsoona kuti nemunhu asiri saizi yako because hauna murume anokuti iwe nyaya iri 50-50 ndochokwadi iri 50-50 haana ruremekedzo waanokupa because anokuona uri useless. Maona but the thing ndeyekuti Jeka akataura kuti side rake raanga akaonawo but i50-50 usimereja haungarambe urimo haungarambe urimo haungarambe uchiabhuswa nekuti uri kuda chiremerero kwatiri kuenda futi kusembo kwacho uri kunoabhuswa futi because chiremerera chacho ichocho chinofanira kunge chiri tisingatauri kuenda kure kola kana kola vatanga kufona vatindi kutsvaga mari yeschool fees handi vataura situation yavo vakati murume wangu hashandi ane 5 years asingashandi handi haatombocheuki kuti school fees yevana ndinzi kutsvaga school fees indikati vatisaka muri mu-abusive marriage kai zvikanzi manje ndikabva vanhu vanoti kudini ndabva ndadzokoredza kwamuri guys ndikabva ndati vanhu vanotii zvikanzi ndikabva vanhu vanoti chii society inozoti chii handikuona pane era ndipapo for someone to have chiremerera she must endure all the abuse, all the pain, all in the name of I have a husband. Okuti pakanokwa padoor, anobuda nehozo voice oti makadi ukuchokod. Chete. Otherwise pakabuda inine voice risire chire kubesa. Makadi ikode apana chiremerera.
because everybody will see me as single lady, or whatever, you know. Of which that is wrong. We've got very successful women. And very single. But what about CEO of my company? Very much singles. But what about company owners? Very much singles. Because you want to shake up, Pano Salutwa. Very much singles. And what? Second, that's that I'm saying, you want culture yedu. They take a cool yedu of Zimbabwe. Do you like instill this move on? Kuti kana usina murume mwana wese idaro ukuroorwa rini, when are you getting married? Vabereki vanoti vakatse kuvhunza kuti ukuroorwa rini, andiona unoti wagaritsa imimi wagaritsa usina murume vamwe zera rako vakutoroorwa kutuma mwana simply because vanhu vanozoti chii akusvika 25 years asina kuroorwa. Yeah, it has this message. When you single, because even if I know Papa Musia Van, Vanavaco, Cavasia, Cana, Purcovamsia, not a Mayavaco, Barku, Barquabat. Even Usiriku, but because nobody walk up a map, you see marriage, which you will, are not Purku. Murume walk, see, I not cut again up no. I told you to anoti akaenda kurekwa iwewe zvese izvozvo unengosimudza uri kufocusa nekutsvaga mari aisinyore kuemployment mekuti unongosvika uchiwana mari inonetsa kuwana wawanawo unotumika especially munhu wemukadzi ukaona munhu wemukadzi anorasa mhuri vashoma but munhu wese anenge achitsungira kuti daenda wawana mari daitiro mwana wangu daenda wana mari but the moment yavanongoshaya mari unzi amai papo vari kugura vari kwavari vakadza kukuchengetai. Anditi ukona chaivo isusu semadzimai hatigone kurespektana ndisu tiri kuudza this thing yechiremere because kana ndikaziva kuti amai nhingi vari apa havana murume zvireve kuti havasisiri chinhu. Thank you very much, Kola. Ishokwadi. Thank you, Regai, for the one Facebook. But I don't think it's really fair though. But anyway, I mean, thank you very much, my Tabas. Right. Kola, hello, over to Facebook. Hello, Mascara Stacy Simeli. Mwishe, inini hanguka, vatete jekika. Paipa ya ndinoziva kuti vaida kuedza kupa Madam Boss. Ngati vaida kuvadzidzisa. But the way akataura nayo, akabva sounda desperate. Yekutoti you cannot do anything kana utori single mother Simeli. Nekuti wakatofirwa, hanzvadzi hatina, kutoumbiridza Madam Boss. Zvezve kutoti ramba urimo muchimarriage ichocho. Ana utomboda kuteerera unzi side raMadam Boss racho noti what is the reason why akusiya imba. Vanotombomirira kuti yange iri prank but tiri kutaura kana zviri zvemashua. Kana Madam Boss vaitoti ndasangana murume ndingotaura handisi kuti ndo zvakaitika. Ndasangana murume akatokwirwa neumwe murume. Why is it Jackie? Ana utomboteerera rimwe side. Ndo zvakaratidza kuti it is coming from like zviri kuitika muupenyu hwake, ndo zvaanofunga kuti vanhu vese vanofanira kurarama vachizviita. Dai akamirira kuti ko shamwari chii chaita kuti ubude mumarriage. Akataura kuti zvakatioma soko. Ngaamirira kuti ataure kuti kubva atodembera udemberero ende anodemberera. Ende anogona kunonzwira say I don't know this kudetembera Simeli. Imagine holding someone to say at her age Tyra kumudza kuti zvoni please takafirwa nehanzvadzi at her age she's a celebrity she can ndipapo pekutoti izvezvi akaisa ndosaka muri kuona kana kuti masingles ese akutanga kuti senge akati ataka zvekudaro kana kuti akashandisa brain dziya dzekunge murume anofanira kutowoshipwa. Izvezvi varume vakutofara kuti hapana kwamunoenda even muabusive relationship. Imi munganzwa unerera munhu ane 40 years kuudzwa unerera Sisimeri. Unerera at 16 ndo panotyisa uchiri kuenda kuchikoro. But life begins maybe at 16. Pana mwana wakatotanga living at 16 at home street akafirwa nevabereki. But Pepe akada kuedza kuvahodha asina kutombonzwa side. Pepe akashandisa zvaari kurarama mazviri. Ndosaka mama kutoona akutotanga kuchema, akutotanga kuita sei handisi kumujaja. But
ngachitarisawo saidi remasingles kuti what was the reason why ngaateerere umwe munhu kwete kuti iye dambudziko raari kufamba naro iye zvaakagarira pamurume iye oti nyika yese ngaigarire. Sisi Mari pane pamwe panogozha munonzwa tine chitodzida dzimba idzi pane pamwe paunonyatsosumudza bhegi kuti aiwa regai ndijadywe hangu, regai ndinongedzerwe hangu, regai vandiseke hangu, regai vandipoinde kuti iyo zisingle mother kana kuti zitetere mumusha. It's much better sitimeli pane kuzongofiramo kana kuti wazofa nezvirwere waita sei. Pane pamwe panoshingirwa pekunyatsoona kuti aiwa vedwe ndine 8 rooms yangu ndakatengerwawo Benz ndinokwanisa kuchema. But Jeki zvaakashandisa paipai zvaita kunge senge iye life yaari kurarama inofanira kurarama nemunhu wese. Haafanira kutombonzwa rimwe side. Akaita kanenge kutomisa pakona kuti iwe usatombobva. Ngataure nherera at 40 sisimeli. That was izvezvo yando kunonzi kuva desperate. Ndo vakadzi vekuti kana murume chaiye vanenge vachitoti handibve pano nyangwe vaona 14 magirlfriends vachingoramba vachingoti handibve pano. Hapana kumbiridza kwaakaita paipai. Hapana kutaura chokwadi. Ndosaka ari mumastreets mese muri noti akaisa masingle mothers pekuti hatina basa. Hatitomborina kana basa, hatina chiremerera. Izvo zvekuti chiremerera izvi, izvo zvekufirana MRS izvi. Iko kutoshandiswa ikoko. Pane kumwe kushandiswa kuti unyatsoona kuti sisimeli at least muaccount mangu ndindirugara nekadi. At least murume ari kuendesa vana vechikoro kuma-A schools. At least ndinemba, ndine mastovha angu, ndine zvinhu zvangu. Kozoti kumwewo saka vamwe vanhu kuzodzidza nekuti iwo masocialize ndoziva kuti hanguti angasingambofunga kuti ichaiswa papublic. But isusu tangotaura maonero edu hazvifanirwi kuitika musociety medu. Masingles vari married tese tine madisadvantages nemaadvantages. Ndataura nechokwadi. Right. Thank you very much for ane muono wenyu. Hazviri kunakidza. The next caller, hello. Hello Sisimeli. Yes. Muri sei? Ndiri boka njani? Ndiri bo. Inini ndida kuwedzera pa kuvhunza special inini from Matebeleland kuya kana uchida kunotenga like maybe kumana masabhuku stand and things like that. Avatotengeseri zera rangu. Varakutoda zera rana mai vangu more than 55 years. Hanzi avadi masingle. Hanzi tanetsa kunharaunda. Unless kana uchida stand ikoko wonyoresa mwana wako mwana mukomana. Nokuti uri single hausi married. Saka avadi masingle vada married. Kana usiri married anotenga our 55 years and above avakupe. Yeah, pakaipa ati muri kuona manje. Handi muri kuona ka ndosaka ndati zvinhu zviri paviri guys. I know singles that are very happy. Singles that are very happy. Mina ndikudze sometimes it's better to be single than to lead a broken marriage. Munoziva society yedu yakakura ichidzidzisa zvinhu zvakaipa kuti shingirira. Pane vanhu vakambondibvunza pano, let me talk about me. Andika takutaura zvaJeki. Andika conversation yakana Jeki nataira. Andika takuenda kwandiri. Let me talk about myself. Because I'm going to makamuchitaura zvaJeki ko zvenyu. Let me tell you about me guys. Takakura chiudzwa ndakamhamba ndibvunza. Ndikati guys, tisu vaya old school dzakakura dzichiudzwa kunzi shingirira ndo zvinoita imba. Munhu akandibvunza kuti Simeli, chihuru chamuri kutaura chemurume wenyu ichi. Andika, why are you still there? Pane munhu akandibvunza guys, you still remember? Ndikati ko zvinoti takaudzwa kuti ndizvo zvinoita imba takatigwa makitchen party paya tikanzi ende zvechokwadi takura tichiudzwa. We are now exposed. Yeah? Imi guys kufunga kwenyu munofunga kuti denda ndakazi tisina kukura ndichiudzwa ndine mumwe munhu panguva yangu chaiyo ndichipisa ndakaudzwa kunzi iwe move famba siya izvi dendi ndakagara. Ngaita nechokwadi guys, dendi ripano. But waitokaenda kunotaura kumba kuti nai vedu we zvakadai so tonzi ndozvita varume iyo aiwa dzokerai kumba kwenyu kumainini munogara ndozvita varume achadzikama achata right achadzikama achakura dzokerai kumba kwenyu churu wodzoka tatosvika pakuchembera ka akadzikama kanosvika pakuchembera iko zvino chowadikona iko zvino mai ndakuti handichashandise kuti ndogodini ndakushandise kuti saka ndakura kudai zera rangu ndiitepi ngabude kana ndinandibva handimona ndakura nditongogara tizile tose mari iyoyo handiona ndo zvanda kuchiita manje
handiwani. Asi panguva yacho panaitemwa zvinobva ropa ndichipisa, dai ndakanga ndaona munhu chuwa hanga dzangu dzakamira dzakati budai nainini, dai ndisipo. Saka sometimes society antika society culture shock yatogwa yaya kuti inoti cultural shock yatogwa kuti inotikanganisa, ende inotikanganisa zvemachokwadi, inotikanganisa zvemachokwadi tsine vatinoti piko zvinodigidha gore nyinde yakatombuda kubuda kupi ndira ndishano nepimwe murume zera ndinonyingwa zvino umumwe kune chonowana umumwe ka andiona zvazvizobudi andiona zvinotingogara ipapa pane pandichaabhuzwa iwe pane pandichaabhuzwa iyi kwandindingatoabhuza andiwazviona. Saka zviri paviri guys, andi muri kuona zviri paviri zvinhu izvi, tara chokwadi chaiko chaiko. Mamusingamudi my sister no matter what the teaching, so you know what I understand. Tine mafamily akasiyana my dear, tine mafamily akasiyana ekuti pauchaenda kuchinoudza family kudai so yaite kugarira pasi muchikristu gori vhurigwa bhaibheri kona tikona kutaura ndozvazvinoita disokera. That was me. And that was me. Zvaizvozvi ndakuti shuwa chero chidzika ikudi iyo makore waya 40 chakadero otwairika ndichibuda ndichinotanga panyuwani ndichinoona ubaba murume wako Joipa wendione ndoto jabhira ipapo. Haiwa tongochimamisana tiri pano tochingopedzerana zvino takati dzitiri pano andiwani handi iye ndiye uchafira title yokuti mist ina ndibofiri title iye ndiye uchafira title kana kana zvongotamba neni you mess around with me I'll show you that I'm a moyo and I come from Koba. Iye ndiye ndofira title yokuti mist yeah. Kutara chokwadi kutara vanhu vakati ese yese uchigarigwa nekuti unodaiso kuhama vangani venyika dzasanga nazvo udaino ugarigwa nehama kwaidzokera unoperekeza kutoka guys unoperekeza kuti nosekwa guys zvinonoponesa papepezo chaino kana azviko halokona. Hi, sis Mary, maswera sei? Chera chimbonera chimbodza muFacebook yataura akoko. Inini zvangu ndangokwirira zvangu kuti marriage generation yatava sis Mary haichagone kushingirira zvekunzi hanzi teramira nekuti uri nherera kana kuti garira murume nekuti murume anokuchengeta anokupa protection. Yeti iwewe mumba macho uchitsa kuti uchisafa. Inini zvangu ipapo handina kupa fila zvangu kuti ungadzidziswa uchinzi teramira unozoenda kupi, hauna vabereki, hauna chakati. Saka ipapo zvangu hapana kunyatsondiitira nenye. Ina hangu ndiri married, I'm happily married. But pane zvimwe zvakatorwawo natete zvandisingawirirane nazvo, zvandisina kunyatsokuwiriranawo nazvo vachizvitaura so yavo yavaipawo nesaidhi ravo. Aiwa tinogona kungoti vaipawo bhururu wavo saidhi ravaimupa naro. But inini I feel like Zimbabwean society sisimeli ine kakutsikirira kwainoita masingu. So ine kamwe kakusa kana uri munhu ari singu hauna chiremerera, but sekuona kwangu chiremerera chinofana kuuya chino associate nebehavior sisimeli. Ungava uri mukadzi akaroorwa kana usina behavior yakanaka. Pane vamwe vakadzi vekutoti uchitoona murodhi unotoona kuti hama yava zvavo vakaroorwa, but pane vamwe vatinotonzwa kana zvichinzi iwe but utoshamisika kuti inga munhu uyu atori nemhuri yake atori mukadzi wemunhu, but handi mukuona kuti anenge asingapiwe chiremerera still, but murume unaye kumba usingapiwe futi chiremerera chacho nichocho. Saka kazhinjika we think kuti chiremerera it's about kuva nemurume, but I think chiremerera is about behavior, mararamiro enyu amuri kuita, mafambiro ako aunoita. Pane vamwe vana amai veruwadzano vanotofamba vanotoita chifambi zvekuti hazvizikanwe handitya. Kwozoita umwe singu anotonamata zvekuti ari pamberi paMwari zvekuti haana kana anotopiwa chiremerera nevanhu. But it's just that our society haisapoti masingle mothers a lot. Vanongofungidzira kuti kana munhu ari single anenge achingoita zvechifambi ende anongosvikirika anytime, anongoitwa zvake anytime.
of which now negeneration yatava vana vadiki ava pane vamwe vatori mumba tunjapisi tokutoti tinenge titori mumba but achitongonzi yes achingopimbwa still achiita chifamba achiita sei. Saka ipapapa zvechiremerera izvi handina kunyatsopafila hangu ipapo kuti chiremerera comes with murume no ndozvandangokwirira zvangu kuti nditaure sisweri. Right. Thank you very much. Pane mubvunzo Dixie Dube natete vangu hanzi Simeli, may I please ask you, are you really happy in your marriage? I am very happy, Dix. I am very happy. Unoziva iye handingadi kuudzawo vanhu handika munhu nemunhu ane marriage yakanoona kanita sei, asi ndinofunga kuti ininika ndakazosvika pakuzochigona chicheche kuti unozozongosvika pakuona kuti murume asvika pangoona tega titongoita zviripo mosvika pakungodanana chaiko kutodanana chaiko panguva yaunohurigwa guys. Rudo runotombopera, munoziva handikuti zvinhu zvisipo guys. Rudo runosvika pakupera zvokuti munenge mamugara kuti akatopinda pajoints dekuti ufaneka unotofundumwara kuti kubuda nguva yakaendi unotova kufugwa nemhepo uri wega kana uchati pambedha uri one wakati kupoko kudai uri one unova kuti yes handiona kana akahura paya handiona kana achihura paya asi hadzive kuti munhu wako nembosingamudi naikazi ndikureva nemai vanhu vakahurigwa pane mameriji rakakwira masura inangu handisi meridhisimeli but panyaya dzekuhurirwa the more yaunenge uchihurirwa the more mafeelings ako anenge achienda. Saka mune mazongogarisana masisina bhudhi pasisina kudanana zvokuti ukatomuona so unenge uchinzwa kuti baba ndoita zvekudii ndowauraya here unozomuregera kana achinja kuladza kupa mari plus kana kupa mari tozomuregerera one right. Kachingozwa kola vari kufoni halo kola. Hello, Sismeli. Yes, Mulise. Ndiripo. Inini, I always say to people, I talk from point of I've been married before. I was married for 7 years. So the life of marriage, ndinoiziva. At the same time, I've been divorced, widowed, whatever, akazoshaika zvake for the past 10 years, 10 plus years. So I understand both sides of the coin. But now what I've realized, Kuma church, nobody respects my single mothers. And it gets to a point where there was an incident ku church where akatorwa maphotos vanhu after church, it was whatever was happening, vanhu ndobva vatorwa maphotos, baba vanga varipo, mukadzi wavo anga asipo, mukadzi anga ari kubasa. Mindfundisi vepachechi vakaenda kumukadzi iyeye vakanomutsiura kuti iwewe nyaya yako yekusauya kuchechi uchisiya baba vachiuya vega unomboziva here kuti zvatorerwa nemasingles pachechi mindfulness vakatarisira masingles pachechi mavo basi kuti pachechi nemaphotos aitorwa murume wako akabatana maoko kana kuhagana nemasingles epachechi uchatorerwa murume. That was not what was happening. And she said mazita emasingles. The reason why we ended up knowing is because she said mazita emasingle mothers, but she never said mazita evakadzi vevanhu vakatorwa maphotos nababa ivava. That's the kind of disrespect we are getting. I went to a coincidence where pane munhu akandikomenta, murume wesister yangu akandikomenta kuti muchiita chihure kujoni kwenye ikoko. Akudza kuti ndiri kuita chihure ndiani? Just because I'm a single mother, ndakunzi ndiri hure. That's the kind of disrespect our society gives to single mothers. Even varume havati respect. Kola, masura sei kumbopona. Kona ndimbotaura Sisimeli ndoda kudona. Inini ndoda ndimbotaurawo. Okay. In our society. Mira chera. Titaurai mudoni. Okay, rega ndimbotaurawo. Inini ndoda kutaura because inini ndiri single mother Sisimeli. Saka maybe ndiri usingle wakasiyana nehomwe handizivi. Vanhu vanonyatsa kundiziya pandogara inini Sisimeli. Inini neusingle hwangu ndino respect.
ndinotodaidzwa kumachechi neusingu hwangu ihwohwo, kana kuine maconference ndinotoenda, ndinotoparidza, ndinotoita zvese. Ende inini sisinele handitozivi kuti chii, handipfimbwi kana kuti nevanhu vemumaraini zvezvekungodhererwa kana kuti nevana vadiki kuti mwana mudiki anouya achiti anondida inini. Zvinhu zviya zvinodhipenda neunhu hwako kuti wakadhairika. Kana wakareruka unopedzisira usinawo kurerukawo, usinawo chiremerera chacho ichocho. Saka munhu zvinodhipenda iwewe magariro aunoita, zvekuti ukangoonekwa chingomira-mira nevarume murodhi, yes, kana uri single mother unopedzisira usina chiremerera. Iwewe ndo unotozvida kuti uite chiremerera. Ndabva ndataura kuti inini murume haunzi happiness kwandiri. Happiness inini ndinozvitsvagira ndega. Hakuna chinhu chinonzi munhu unofara nekuti wakaroorwa nekuti une murume saka murume ndiye achaunza happiness yako. No. Ini ndandakatoroorwa simeri ndaiurirwa zvekuti ini hapana chikaindi chandinoudzwa chechihure chevarume bhosi ndakaitirwa zvese. Murume aiti shamwari yese yandatamba nayo aidanana nayo. Ndozvita zvekuti uudzwa emuzati ndenda kuti simeri iwewe muridzi wemurume ndonozopedzera kuzviziya asi vamwe vanenge vachiti raindesene itoziziya kuti murume wako ane girlfriend iwe usingazviziya. Handiti saka ndakatongoti regai ndisiye ndisandauraya munhu bhosi ndakazomutema nebhodhoro nehachi akanomukira kuchitumbuisa hospital zvekuti akatofa murume. Saka ndakatoona kuti bheta nditosiye pamwe hazvisi zvangu edha ndopedzera ndaenda kujeri ndauraya munhu. Asi inini ndiri happy ina handiri kunyepa, ndiri single but ndiri happy. Even kumba kwedu kakanzi kune mafunction hanzvadzi dzangu dzitaura kuti sangai maudza tete mawaudza here, hanzvadzi dzangu dzinondispekta singaiti. Saka zva zvinodhipenda iwo neunhu hwako. Kana uri single haikona kuita loose, unozopedzisira usina chiremerera. Vana vangu chaivo chaivo havazivi boyfriend yangu, kwete kuti handina boyfriend but handiunzi boyfriend kumba because haibhadhari rendi, ndinobhadhara rendi vana vangu. Kana uchida kundiona iwo make up plan uchanondiondereko zvoperera ikoko. Pauchazozikamwa nevana vangu undotaneta pane imwe stage yekuti uda kuroora, kwete ungoti munhu wandadanana naye nhasi mangwana kutozikwana newana. Wana wako wacho vanopedzera vasingachakurespect. Ndo zvandongotaurawo sisi. Haleluya Kola. Masora mamona. Ndasera mbuya vangu. Ini ndikakupa hangu muono wangu. Ndichabata mhando nhatu. Ndichitanga nenyaya yechiremerera. Chiremerera ndiwe munhu. Because being a single doesn't mean you any chiremerera kwanda uswena chiremerera. Chiremerera mafambiro ako nemaonero ako zvakangofanana nevanhu vari mumarriage chisimera. Pana vamwe vakadzi kuti kana achiseka unoshaudza kuti mai avakakwana anongogegedzera kunge dzisina vazoita musha asi anenge atori vamamoyo kati chimbona imatotanga mina ndichitaure kati vamamoyo pane munhu kuti anenge achingopfinyinyika kunge unoziva zvezvo kukakunga kukasika kanenge aine vamwe vakadzi vakarohwa kakuvhukira kakusadzika masoo ikako kwedu tinokati kamutegu-tegu ikakwa ikako akaunze chiremerera ngatikoti basically chiremerera ndiwe munhu unogona kuva single uri humble. And the other thing zvakataurwa nasigna Jackie, I think tichingorifeya ngatimbotanga ndotanga nekuna sori ndiyabata ma7 sonja wewe Sonia uyo anogona kunge aita gotwe loti dai akada kupedzera chiremerera dai zvisi pamwe akafa. I think muri paFacebook pamainzwa chinzi kune nhamo kunina paFacebook pane macouples akaurayana palive handizivi ndiri kunyika ipi iyo nyaya yechiremerera chamuchataura ini handiti chiremerera ndechingoti kushinya kwebhuti kune couple idzi yakaurayana haisiye muAfrica inenge kwaAmerica something like that. Iyoyoyo handiti yakaurayana nekuda chiremerera chamuchataura dai ana Sonia vakaramba vari nechinyaya yechiremerera dai izvozvi pamwe akaurayiwa kwati vanhu vakaurayana. Saka marriage inyama yemusoro, ukanhonga bhonzo upenyu hwese uchiguruguda, ukanhonga nini upenyu hwese uchiguruguda. Marriage inyama yemabhonzo, inyama yemusoro. Wait, marriage inyama yemusoro, ukanhonga bhonzo upenyu hwese uchiri gogodza, uchiri guruguda naro. Then the third part vandadona nyaya iripo ndeyekuti iwewe kuti ukarambira muri moto waurirwa mangwana ukunoita ufi girlfriend yemunhu. Saka zvinhu zvacho madirative hanji munhu ingonanga nerwekuti ndiwo muri dhobhuti unonzwa kurwadza kwayo. Saka ende muZimbabwe ndomandakaona matinoshingirwa edu dzimwe mari dzinoshingirirawo kwoita imwe unozoona kuti kana wakubatirwa banga kupera wakaiswa banga papiri wakomana inenge ichiri loyalty here kana kuti inenge ichiri chiremerera yakomana zvimwe zvacho just walk away rupenyu. Asi kana maita walk away kumahusband enyu don't come to our husband please. Right. I dare you don't. Bye. Okay. Right, thank you very much. Kola vamwe
Maswera sei. Ndaswera usana sei. Ndaswera. Inini ndoda kubvunza. Pane mubvunzo wandinawo maerana nezodzo. Wakataurwa naJeki. Akati vanhu vakaroorwa kana kuti mamarriages ane imwe zodzo yaainawo so isina masingles. Ndeipi zodzo iyoyo if I may ask? Zodzo yatinayo ndeyekuwata tichingosuridzwa ndokuwata tichingo uchingoshandubva kuda dozodzo racho hatiziviwo. Saka Mwari ane favor here yekuti ava vari married ndovapa zodzo, havari single ndovapa zodzo yakaita so? Because I remember I quoted those words even when I commented papost yaMV. Ndakatokomenta ndikati zvenyu mune zodzo yemamarriages. Saka izodzo yakaita sei iyoyo? Ndakamuona Sisimeli kola uyu. Ukamuona? Ndakamuona aitenderera kumakomenzi evanhu achinyora nyaya yezodzo. Aiwa, iri kundibata nyaya yezodzo. Sisimeli mimi munozviziva, nyaya yangu munoiziva. Inini I was married for 17 years. Anditi ndikadivorca 2015. Until now ndane 10 years ndadivorca. Saka single life ndoiziva, marriage life ndoiziva. I'm happy ndiri single. If you had asked me kuti dzokera kumarriage kana kuti uda kustay where you are, inini I would stay where I am because I am happy and ndine dignity yangu. But pazodzo apa ndopandoda kunzwisisa apa because zodzo iyoyo ndandisina ndiri mumarriage. Zodzo remarriage riri kutaurwa ndere kuchema kana tikahura ndozodzo riri kurehwa. Because uchachema ugochema ugonana kuti handina rimwe zodzo randoziva ii. Hameno zvaitibhojo ichizewo tiwe. Hameno timbopindura ivo vanozivawo nyaya yezodzo. Nanhasi ndikuda mubvunzo. Musi wanoita live Jeki da kumubvunza kuti mwana wamai vangu zodzo rawaitaura rihanderipi, ndikuritsvaga zodzo iroro. Because I was in a marriage for 17 years andambosangana nezodzo iroro kusvika muchato upere. Right, Jeki titaura tizo joyi. Okay, ndakutona hangu Sisimeli, bye bye. All right, thank you very much for that. Usachungudzika mani, it was just a discussion. Ndiri kunzwika here Sisimeli nevamwe vese. Yes, uri kunzwika Okay, maswera sei Sisimeli nemadhayaris ese. Chekutanga rega ndakaenda kutenda ichose neplatform yamatipa isusu masingle mother. Ndakamirira vamwe vangu masingle mothers vanochimhanya vanodada nekuve single vakanzwisisa kuti kuve single takambenge tiri mumba Sisimeli ndandine chapter 511 chapter 37 ndaiva and vazhinji vakadzi tikatanga takwanisa kudefina chinonzi single mother chii. Single unoya nepakasiyana, vamwe vanoya nekufirwa. Handiti kana uchinge wafirwa Sisimeli, what do the society expect you to do? Am I going to just get married tomorrow because I want society to respect me? No, right? Dzimwe nguva ndinogona kunge mumba mandivava hakuna mukadzi asingashingirire imba. Kataura nechokwadi. Inini Sisimeli handina mupostori wandisingazivepo pano. Kandaive mumba imba yangu yakuparara ndakaenda kwese mazamu chaiwo takabatwa mapostori achitreya kupinda mazamu onzi madha mune zviri kunetsai mune dzinonzi chii dzinonzi chii dzamakaiswa mune nyora dzamakaiswa mumazamu ndida kudzibvisa takabatwa Sisimeli. Why? Because we wanted to be in. Hapana chatisina kudya. Waida kugara marriage yako. Waida kugara mumarriage. Ndaitoti kudzimai aienda kuchechi nemazimota ndiri mumarriage kudaro. Yakuvava ndakatadza futi kubuda pekutanga because ndakatozoshingira for the other 2 years extra ndichitambura Sisimeli. Why? Because ndaida kungoprova muchechi kuti ndikwanise kusimuka chiti ndinotenda Mwari nemurume wamakandipa. But pane musi wandakazomuka ndikazvibvunza kuti yes ndararamira society, ndararamira vamwene, ndararamira vanhu kumba kwedu, ndararamira nyika, but what do I want as a woman? Am I happy? Ndakabva ndaona kuti no. Ndakanga ndakapera Sisimeli munoziva here kuti inini nekusimba kwandakaita ndandine kamutsipa kakareba kudai so kamutsipa kusara mabhonzo muri kunzwa. Why? Because ndaida kufadza nyika. But pane musi wandakasvika pakuti no, zvakwana. Rega ndisise muabuse iyi. Saka ndinoti nditrai kuti vanhu vanzwisise kuti tinonzi single mother unoya nepakasara dzimwe nguva nekushushwa. Dzimwe nguva pane vakadzi vakawanda vari kufa izvo zvita semwene mafira ari kuti havakadzi Sisimeli. Nenyaya dzekuramba vachishingirira zvinhu zvakafa. Handiti inini ndinorespekta vanhu vese. Masingle mothers ndinomarespecta zvakanyanya kunyanya because I'm a single mom.
ende vakadzi vari mudzimba ndinovarespekta zvekutiwo zvekare, asi tinorespekta avo vanorespektika, because most vakadzi vari mudzimba sisimeli ndo amahure enyika. I want to give you, for example, if you look at Tinashe Mugabe's program here, vanhu vari kuita kuti rambe zvienderera mberi ndiani sisimeli mahure ari mudzimba. Aya mahura anowanda nechechi, mahura anopfeka hembe refu, mahura asingaite makeup. Ndiwo vakadzi vari kuita kuti program yaTinashe Mugabe irambe ichienderera mberi. Inini munhu, they cannot come to me kuti anditotesesa mwana pamanenge vachitogara vakatodhauta kudhara kuti junior aso baba junior. Asi kune madzimai ari mudzimba vari kutrustwa nesociety handitika. Saka kuve trustworthy, kuve single mother, kuve chii, that doesn't guarantee kuti uri loyal here kana kuti hausi loyal. Yes. And if you look at it, most single mothers, patakabuda mudzimba, we started discovering ourselves. In as much as we wanted to stay married, but inini pandakabuda mumba sisimeli ndopandakanzwisisa kuti anonzijoyi ndiani, ndopandakanzwisisa kuti ndinodei, inga ndinogona kutoshanda, ndinogona kuhasla. Sisimeli, I'm just a single mother. I'm in diaspora with my babies. Kwandiri, it's an achievement. I'm a single mother. Munoziva mota dzandofamba nadzo sisimeli hadzishamise yese, asi tofambonawo marenji rover tiri masingle mothers kudaro. Not because ndine murume wandarara naye, no, ndiri kuzvishandira handiti. Inga ndinoshandisa simba nemoyo watinawo, simba rangu sisimeli, ndisina munhu wandatsondora kana kuti kudisa. Saka ini chandinongokumbira ndechekuti as ladies seasons ekuti ukange wakarorwa unogona kumuka uri panze, ukange uri panze unogona kumuka uri mumba. Then kana tichinge tazororwawo futi tahura zvekuti ngatisatarisire mamwe madzimai pasi. Kunzwisisa sisimeli, because kune vanhu vazhinji nekuti vakatambura nechihure sisimeli vatisakara, mileage yafamba, varara nevarume vese munyika, obva kuti mumba kwete, asvika mumba imomo akutarisira vamwe pasi. We don't do that. As a woman, you have to understand other women who are out there kuti vari kutotraya, vamwe vari kutotsanya kuti ndidai ndapinda mumba. But kana ndichinge ndapinda mumba muya zvakwandiri, okay, being married is not an achievement, but keeping the marriage is an achievement. It's a blessing. Being married is a blessing. Keeping the marriage is an achievement, because vakadzi vazhinji vanozonoputsa vega dzimba dzavo vachinge vapinda. But kukumbirawo kuti izvo sisimeli vanhu vangonzwisa kuti chinonzi single mother is a strong person who just refused to be abused. Tete. Tonzwisa kuti single mother is the strongest person that I know. Single mother is the person anogona kuzvishandira, anogona kuzvimirira. Ndichiti big up to all single mothers out there. This is why sisimeli makona tatakagadzira movement yemasingle mothers. I know ndivaka madhayari zena ndakakudzwa kuti variko kumasingle mothers kwangu. Kwatinofamba nawo tienda kunana China tiri masingle mother kudaro. Tinoenda kuJapan tiri masingle mother, tinobudira kuAmerica tiri masingle mother kutsvaga kurarama. Takadzidzisana mipoto yekuita zvakanaka, yekudzidza kuhodha, kudini. Saka inini chandinongotaurawo ndechekuti guys, madhayari ndozvatinakazara pano, ngatidzidzei kudanana nekudzidza kurespektana, munhu wese nepakona yaari. Whether munhu is a single mother, whether munhu ifambi chaiyo yemubhawa, we need to respect them because we don't know where they have been. We don't know their story. But ndine mubvunzo vasikuzitata ndinava takamira kairihost ndakamira pakati 50-50 padisi. Taura itipindure. Muri kujodana nini? Bota muri kurwa nini? Chii? Bota muri kurwa nini? Andakunzwa sisimeli matenda sei? Bota muri kurwa kupi? Bota. Okay, regani vandakudza sisimeli, it doesn't mean kana ndiri single mother ndisinga display munhu wangu pano hatina vanhu. Vanhu vazhinji masingle mothers vanotori mastable relationships, but tinotatisana tichibudikira nevanhu vedu. Unenge usati wabvisirwa mari. Though it's not proper kuti nhasi ndabuda ndine munhu uno handitika ndobva ndati zvoni sisimeli uyu ndiye mukomana wangu asati andibvisira mari. Vanhu titori nawo tiri mastable relationships and we are very happy and we are so respected in societies. And also there is a lady who said kuti hanzi zvoni masingle mothers munozvirerutsa. Shadaya zvaanotituka akambotiona kuti takamboreruka, takambosangana kana pamusika here. Zimbabwe has got stigmatization of single mothers. Single mother ukangotenga mota nhasi unonzi wakahura, ukaenda kunohodha unonzi uri kuhura, ukaita zvinhu unonzi uri kuhura. Though it's not proper. Ngatingodzidzai kuti masingle mothers vanhu vakagara vakatoshorwa, vakatotadza kudhara vasina munhu wataura naye. Ungori single mother. Joy, given the chance, would you want to get married again? In Sisimeli, I am actually getting married, but and this kumana, why? Because I've got kids.
saka handikwanise kungoroorwa nemunhu ndambokudze chimwe chinhu wanisismeli muri kuona vanhu vese vari kunze ukuka tinotoda kufunga kuti pane munhu asingadi vakadzi vakarongeka because akarongeka kaisu handiti masingle mothers mazhinji akarongeka varume vazhinji vanotoda kutoroorana nesu asi isusu tisu tinotarisa kuti aya marombe evamwe vanhu aya marombe evanhu akabva kwavakabva kwavada kutota kupindira mulife medu kuti vatikanganise zvekare. Hence we stop and we take our time tichianalyze akona kuti uyu munhu uyu anokwanisa here kuzove murume nekuve baba zvekare kuvana vangu. Not kuti I want them to take care of my kids, but there is what we call a home when we take a man from outside and introduce them to our kids. Ndosaka muchiona tichasi zvinonzi hatina vanhu tinavo but hatikwanise kungobudikira because hatipenge kungoti nhasi ndasangana nemurume uno sisimbeli ndauya naye bamunini venyaya mangwana ndaana bamunini ava. Aiwa, we take our time. Right. Aiwa, tiri kuzvinzwa mashuma madzimai mukapotodiwa here. I hope muri kudzidza fona vamwe taura chizwe maswera sei sismeli ndaswera sei taswera ajoya apoti apedza zvese zvanachida kutaura. Aiwa, musikana akuma zvake ataura and I agree with 90% of the things that she said. And also I wanted to add a bit of context patopic yedu yatiri kutaura nhasi because inini ndida kutaura neexperience yangu. Sismeli pane kola ataura before nemi mataura statement yakada kurerekera ikoko kuti kukudzwa kwataiitwa nezvinhu zvaitaurwa musociety yedu tichikura ndozvinhu zvakapinda mumusoro medu, ndozvinhu zvatakakura nazvo, ndozvinhu zvatinofamba nazvo even nanhasi. Asi takutarisa vanhu vanogara kune dzimwe nyika dzatakazoendawo kunogara, unotoona kuti zvinhu zvataikoshesa isusu tiri kumba hazvitombokoshi kwavari, and mwana ane 17 years anotobvumidzwa kuunza boyfriend yake pamba vachitozivana nevabereki vachitosei kwandiri inini masezisi vekunhai Mwari. How do they even do this? Zvese izvozvo zvinosanganisira kukudzwa kwatakaitwa kunzi hautombofaniri kuonekwa une boyfriend mai wekani 17 years boyfriend unoidii, and as a result tese takutya, takakura tichitya kuita maboyfriend and takura tichitya kudaro, and then wozongosanga wozongodhumana nemunhu mozongopirikishana 25 nenhumbu ipapo hamuna kana kumboziyana, matotorana watotiziswa watozendaenda kwawakautiwa nembikoko wotobanikidzwa kuenda kunhu kuyakwe, and then the cycle begins ipapo. Wazvara mwana wako indoctrinate these things in their minds, vokura vakadaro vasina confidence. Ini ndakakura ndisina confidence kukura kwangu kwese. At 25 I had achieved zvinhu zvese zvanaida kwachiva zimweni. Ndanga ndapedza degree yangu, ndanga ndatenga mota yangu, asi ndaigara kumba kwavabereki. Chiuya hino pakuti kunowanikwa mai mwana ungamuwana munhu anokuwana. Apa I was so desperate. I'm not even going to lie to you Sismeli kuti hanzi inini I was happy being single and stuff like that. I was desperate to the desperatest chaiyo yekuti ndaiti nai Mwari hapana vangandiwana here. And then considering myself, you know how I am, I'm on the bigger side. So ndaiti chero ndikawana mukomana anenge achiti ndikutokuda bhebhi ndainamirana naye Sismeli, chero ndichiabuswa ndiri musikana ndainamirana naye. But she's saying the truth. She's saying the truth. Kuti nditoti ndatoona zvangu anotondida nezvandakaita izvi, because izvi chingobva musociety yedu nekurarama kwatinoita kunzi kana uri mudhako hauna anokuda. Saka kana watoona munhu anokuda utobatisisa ipapo because unomuona mumwe anokuda. Sismeli I went through hell nemaboyfriends aya kani ndichitwa yese yese ndine zvinhu zvangu Sismeli, asi ndaitwa yese yese because ndaingoti kumbona ndikamuramba ndicharoorwa naniko. I was so desperate Sismeli zvekuti zvataurwa naJoyi zvokuti kumapostori here aiwa takazikanwa wani takazikanwa kwese kukangonzi kwamadzibaba ani wamhanyako, kukangonzi kwamadzimai ani wamhanyako, because I was so desperate to get married. And then my mom died. And then things just started happening, life happened. I moved, I came here kwandiri kunoku. Makore ari kungofamba kandatowo muma30s. Marriage hapana. Ndaiti ndikaenda paTikTok ndakunyarara zviya ndikafamba paTikTok paya. Sismeli ndaona blood pressure. Joyangu mute phone yako anziri kuita kanaizi. Joyangu mute your phone. Ndichiona macouples vachiposta paTikTok vachiti sei ndoti saka ini Mwari makatonditi ina handichawani inini shuwa here nemadiro andinoita marriage.
I was so desperate, but desperation iyoyo yaibva mukukudzwa kwatinoita. So isusu as mothers yezvinezvi, let's do better. Let's tell our children kuti zvekuroorwa plus. Blessing. I said, I took a bottle of pressure. Not that there's something wrong with you if you're not married. I honestly thought there was something wrong with me. I remember just before I met my now husband, ndakasendera baba wangu voice note pa WhatsApp. Ndikati imimi mumbori mubereki akaita sei? Vabereki vevamwe vari kufambira vana vavo, imi makangogara pwesheshe ipapo. Izvezvi I'm 38 years old right now. No murume, no prospect whatsoever yekuti ndichazombofa ndakaroorwa. Sei musingafambewo sevamwe vabereki imimi? Ndakatuka baba vangu sisimelina nhasi. I feel so bad about that. Ndakavaripa baba vangu, but I still feel so bad ndikazvifunga. Vakati mwanangu, ina handina zvandinombosiya ini, ndinongoziva zvekunamata. Ina tiri kunamata wa, ndikati zvekunamata zvenyu zvekupenga izvo, fambaiwo. Ndikatombopuwa contact yeumwe mukadzi wekuchitungwizo uko, zvikanzi aye anoshandira mukaende koko. Ndikavati kurumidzai kukwira muende mangwana. Ndakatotumira nemari yebhasi, ndikati endai. Baba vangu vakandudza zvikanzi ndaenda mwanangu, asi nhasi ndasvika zvichinzi chinganiwei havashandi nhasi, ndichadzokera mangwana. Ndikati bo. And then within those few weeks dzakaitika that incident, that's when I met my husband, Sismili. Irini mukomana wangu ndakasangana naye. Within 3 months, zvinhu zvanga zvakutoitika. I know the story. I know how they did. Tell people. I had my first child at 39. My second child at 41. So my ingindira rangu nderekuti as parents, let's do better for vana vedu. Let's not give them pressure yekuti how far pakuroorwa. Ngatizise vana vedu kuti kuroorwa is an extra. It's not something bad. I'm not going to trash marriage. I'm also not going to trash my single parents as well, because like Joey said, hakuna mukadzi asingashingirire remba yake. Ukazoona munhu abuda ziva kuti atadzirira. So let's respect each other. Let's respect munhu wese. Ningi single kana kuti married kana kuti chii. Let's just respect each other, because we don't know our personal circumstances dzakaita kuti munhu asvike ipapo. But most of all, let's teach our children kuti marriage is not the be all and end all. You can be something else. You can be single your whole life. You can marry at 50. You can marry at 40. But marriage ngaive ka extra kepaside kwete kuti ndizvo zvatinoraramira. Ndo zvanachida kutaura. Thank you for giving me. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Ndangotaura one statement ndobva ndaenda zvangu. Ndandichiona macomments ekunzi zvakataurwa naJackie achitaura namadam Boss vaitaura pachavo. Yes, vaitaura pachavo, but at the same time tofanira kunzwisa kuti kana zvataurwa handiti zvakabva zvazoita public for public consumption. Why? Because zvakazoya pachena. Handiti iprank, yes, it was supposed to be between the two of them. Hence kana chinhu chazoya pachena, people will tend to analyze. Handiti saka hapana chakamboshata kuti vanhu analyze, though not in a bitter way. Why? Because Jackie was not referring to us, as she said, she was referring to her friend. But isusuwo semasingle mother unotanga kugara pasi weta inonzi introspection yekuti wakomana zvino kana tanzi mombe dzemashanga, hey, pakaoma ipapo kungofunga kuti saka kune munhu anotofunga kuti tiri mombe dzemashanga, kunyange asiri kutaura nesu, asi kungoti pane munhu anofunga kuti tiri mombe dzemashanga. Zvinoita kakurwadza kunzi shuwa takanzi hatina direction. Saka shuwa hey, masingle mother saka hatitorina direction. Not it, she wasn't referring to us. Yes, and we really totally agree and understand. But the fact yekutoti pfungwa idzodzo pane munhu atori nadzo, we become also affected with that. Zvakangofanana nokuti nemusisimele lese mune mwana ari disabled. Handiti then kunyange munhu asiri kutaura nemi mukadzi wanyangwe phone call yalika yevanhu vanotaura nezvemwana ari disabled, even zvisina chekuita nemi, chinokubatai kuti saka shuwa mwana wangu ari disabled ndo zviri kutaurwa nevanhu. Handiti saka isusu, yes, that phone call had nothing, and we don't have anything against Jackie, we don't have anything against her, but kungoti ipapo pekungoti mombe yemashanga unogara pasi wodonha wakarara nemanhede sokuti hey, saka mombe yemashanga shuwa mwazasisibela ndikuchepera ndindainzika chingwa katakandidzipa takandidzipa pahuro daiso ndikati hey. Handiti then ndotanga kufunga nyaya yezodzo Sisimeli kunzi vanhu vanzi havana zodzo, and I was like,
oh my god, yes, this is hazvisi zvedu, hatisisi tiri kuudzwa, but saka hatina sure. Saka tukungorarama, like we are empty like that, you understand, Sis Melly. Then I also had to go back to the Bible and refer to the Bible. Ndikaona kune mukadzi anga ari shirikadzi anga asina murume uya wekunzi akabvunzwa naMambo Jesu kuti unei, akati inini ndingori neflower nechichi wekuzoropafadzwa, I think mamuziya. Elijah. Akazopihwa zvinhu naMambo Jesu. Saka ndakati saka Jesu ainyepa mubhaibheri aitira kuti sei kupaipa shirikadzi iya. Saka toita sei, you understand, Sis Melly? I just want people to understand kuti as single mothers, me representing single mothers, vari mucomment section madiaries kunyanza ndikuzoti wakazara pano nevanhu vangundoziva kuti varipo pano. Takataka kubatikana kwete kuti takati ari kutaura nezvedu, but mashoko iwaye kuti havino mazvinzwisisa nditi kuti saka tinopedze mashaka. That's how she sees. Sakazvona saizvozvo, saka kutone vamwe vanhu vari kutona masingle mothers kunge mombe yemashanga. Ndakataka kuifunga mombe yemashanga ichifamba ine bhero ichingoti ngende ichienda mairi kuenda. But anyways, I just want to say, Sis Melly, thank you so much for your platform, and ndinokudai zvekuti munozviziva, and I respect you so much, and I respect each and everyone in the comment section, whether uri whether uri mudzimai izvozvo zviti akunamatira kuti mukai masingu tinamate tiwane zodzo nhai Mwari vachititira zvakanaka. Thank you so much. Amen. Thank you very much, Joy. Thank you very much. Akazama pressure chaiyo iri serious, right? Pane vanyora message panapa. Hanzi ndiverengi. Hanzi, hi Sis Melly, andidi kunzwika hangu voice. I've been a widow for 24 years and a reverend and a superintendent of circuit in a 30 churches. We are struggling with this patriarchal attitude that disrespects single women, and the disrespect normally comes from other women. And here, ava vari kutaura kuti ivo vanotori superintendent wesecond 30 machechi apa ndireverend vane 24 years. Hanzi kumachechi tikutonetseka nawo ne-this mentality yekuti vamwe vakadzi vari kudza vamwe vakadzi zvekusinguri izvi. Andimona saka zvakambotana kuti guys, zvinhu izvi zvitoriko izvi, zvinhu zvitoriko, zvinhu zviriko izvi, zvinhu zvakadai zviriko zviri kuitika izvi. Andimaona ngaitifonera vanga chiona tinzwi. Hanzi Jeki ngavetiwe. Jeki anoda kuti pakati chiko naye wikinewo pawanyora ibaba. Pakati chii naye wikinewo. Patriarch, exactly zvawanyora ibaba. Pakati chii. Zachai asati vauya kwanzi pazoto muripo here mamarried. Aizvi mamarried takanzi tine zodzo. Mungada kuzviramba yasi zodzo tinaro. Hello Kona. Yes, yeah. Ndikutenga phone. Muri sei Sis Melly, muchiri palive. Ndanditida kutaura kuti meseji yaJeki ndizvo zvazvo kuti aiudza Madam Boss sasawira vake, but inini semunhu akamborarama both worlds as a single mother and now as a married person, maZimbabweans, they are too judgmental. I think the point here that we are pushing Jeki kuti in as much as uchida kukudi, but are you ready to be judged neZimbabwe community yedu? Because tagara isusu pachezvedu unodzikisirwa, indakadzikisirwa napastor chaiwe muchechi kushedza munhu angadi weeks before my wedding kuti washinga here kuda kuroora munhu akadai, bosi ngatiende kuchechi kwavo. Kudi mama kadi kuti kakuroora munhu angambori single mother. All right. Saka akatozoshedzwa nemaelders nemachichi, munhu wese anenge akutoti washinga here, but remember umo muchurch which is supposed to be a safe space for someone. Mazvona. Saka I think point ingori payo generally
especially kuma-African countries kwedu tagara tinojajana whether we like it or not. Yeah. Thank you very much. Chokwadi chocho. Right. Magara mamubvuraudza jekucha ndichamuunza panapa ndichamufonera hazvichato kudi mamubvuraudza haichabudika inombocheka mai vaya. Topic iyi yandinakidza. Masingles ari kuvava. Masingles avava rini. Vanenge vari engaged. Vanenge vari pane mifodha. Guys, aiwa yakwana nyaya iyi. Muda kuramba vachiitsikirira guys izvozvo. Hello pazodzo. Kutaura chokwadi guys, that is a wrong narrative. Kuti adzigara kuti uwane security. Masivano the only security that you need in your life, you need God's security, guys. You don't need any man's security. God should be your security. Two, you need to be having your own funds and your own stability. Go to work and tambira mari yako, then you don't need a man to come and control you. Kuti kana kabuda mbasina kusira chingwa antiona unenge uchinzi nokuti kuna mwe avatorina kana security yacho napana watu kufona gatona apana kana security. Apana security nenge iripo guys kana uchigwa mumba kubayana kurovana mumba kubayana nezvibhakira mchirovana na mari yelo frechingo andimaona azvibude ndo chokwadi. Stability yako iwewe. Work. Hello, Kola? Kola, hello. Kola, hello. Island, hello. Dzimai phone kuti atikudzwa live, dzimai phone. Muri pa live but muri ku play live neme phone saka tikuzvinzwa contribute ichidzimai pa live mucontribute vadzima phone ndikuti vadzime nikikiri vari kudzima phone. Hello Makumba. Pamira ndine vanhu vokufundira ibheti manje. Chazozvita rimwe days zvimai ndagarisa ida kutozobika hangu toita tozozvera paweekend handiti. Alright. Vagaisa tikarambe tangomirira kuti vazodai ka tozoita paweekend tozobata edu paweekend kuzvinoti ngatichi tovabata paweekend tovabata Friday night. Ini nangu guys ndakuda kuinda asi nsati ndainda chandongosiya chandila kusiya ndakuudza ichiri chekupedzisira ndechekudai ndati security yako is good. Ndo security yako. Varume vatinavo mazivano ndevekuti pinya rikatouya mumba titora henyushu mundisiye mumba tosimudza mako kuti torai ushu anomuona mundisiye kana kuti nyoka ikapinda mumba ndotiza kuti mama kune nyoka iri pasa paenda munouraya nyoka. So you need security from God. Ndiye gakwanisa kupa security yako, peace of mind, protection, paunofamba and everything. Right. Two, hello Kola. Mushe kanjani? Mushe kazodzima live. Ndokamashaka contribution ndichana ndikusa tukaona kubasa. Enyama single ladies. Alright. Ndikuda kuveranganidza kuti munoziva here kuti Jesu ukateedzera nhoroondo yaJesu taifamba pese. Maria Magdalene was single. That woman by the way was single. Dorcas was single. Vaingoteerana nemasingle women because Jesu vaiziva kuti significant they contribute a lot in the lives of people. Tarisa history genealogy yaJesu yakabva kuna Rahab raive hure kuna kuti yave single asi akacontribute mucontribution. Single ladies, don't look down upon yourselves. You matter in God's eyes. Thank you. Thank you very much. Thank you much. Okay, bye. Shandabo sharp. Asi chokwadi Marita Magdalena wanga ari single. Vana dhoka vese vanga vari masingle guys. The
prosperous woman in the Bible, yeah, women of integrity in the Bible, mazhinji vacho angari masingles. Therefore, what I'm saying is, do not allow anyone to look down upon you. And I'm a single. My singles have achieved a lot. Kutaura chokwadi, my singles akawanda have achieved a lot. Are my singles. So good and stability or whatever. Work hard and be stable. Work hard. Antika shanda you in a simba. Have your money. Love yourself. Pray hard. Antika and party hard. Shakad. Animon. Chete. So marriage. Let me tell you about marriage. Marriage is there, and the marriage are there. Two people, it's ordained by God. But marriage is a blessing. Antika, it's a blessing. Marriage is a blessing that has been denied again to other people. Yeah, you might have had that blessing ya kurorwa. Asi vamwe vasina chipo chokurorwa. Antimazvona. So chipo, kune vamwe vanenge vane chipo, kune vamwe vasina chipo. Antimazvona. Kune vanhu vane chipo chekuimba, kune vamwe vasina chipo chekuimba. Kune vamwe vane chipo chekutamba, kune vamwe vasina chipo chekutamba. Marriage kune vamwe vane chipo, kune vamwe vakabuda mumarriage asina chaatadza. Achidiwa, achidamba yake, akatomboifatira akaita sei. Animona, akadi, asi, akatadza kusvika pakubuda. Because the direction rangarisimo ukamutesa mukadzi yeye anga ane structure seyajoiya ane garo rakaida ukore iri yellow pond asi akasiwa wostarisa akanezodzo akanotorwa kauya maboka mai mwana ngoro zvayo stike mechisa yakangofanana neni kudai animona ndo irimo yakazouya yakapinda mba ikaza nokuti izodzo ndiye anga anezodzo andimazviona saka chingozvida guys nyanya kubvuma zvokunzi kwaichitadzikwa pasi kudini. Let your money talks for you guys. Yes, it's like mbereko. Good. It's like mbereko. Umwe anopiwa chipo chembereko, umwe apiwi chipo chembereko. Andiona zvongoisa izvozvo. Muna nanyimwa chipo chembereko chonopiwa munhu anonozvara vana 7 vasina kana chekupfekedza. Ndo zvazvingori. Andiona kola ndokufanira pachadaiwa. Ndo zvazvingori saka musabvume kutarisirwa pakakutarisira pasi. Andimona ende zvokuti mombe dzemashanga zvazvo ina just think zvinongotipinda nemunhu. Andimona it depends nemunhu. Zvechiwa ariko masingles anitawo kunge mombe dzemashanga. Ariko anda mombe dzemashanga masingles atoriko zvechiwa. Andimona koita masingles ekuti unozokurasa toudzwa kuti ari single ningo zvoti ha baba apa asi vanouya usiku panotonge pamba pana baba ipo pasi tonafutika na baba vachona. Andimona hanzi haitiwerengerewo palife. Tinogara muworld iri male dominated. Zvinhu zvagara chinhu chinenge chine munhu wechirume machiri chinoonekwa kunge chine musoro. Dzimwe nyika mambo haagadzikwi paumambo kana asiri married. True. Oro nyika chaidzo vanotoda married leaders. Some big companies around the world, CEOs and the president can be voted out if they are not married. It's true. This shows society kubva kudhara zvaingofavor ma-unions. So zvakangodaro. Having that in mind, so zvatarisira pasi vaya vasiri muthat setup yeunion, maybe zvainge zvakaitwa to make people responsible or something ameno. Handisi kubvumirana nazvo hangu. It's true. Zvandikutaura. Very true. Angobhuira nezvandikutaura foni. Anomuona. Kuti handizivi hangu. Handizivi kuti anzi Joyi National Airborne. Ajoyi mutsvuku. Mutsvuku Joyi chirokwa zvake mutsvuku. Handizivi hangu guys kuti zvinenge zvichamba sei but society yedu kwatakabva. Inoita kuti tiiko zvinezvi tichirohwa tife mudzimba nevarume nokuti ndikabuda handisina chiremerera, ndikabuda I'm vulnerable, handisina security. Animal saka ndichangorohwa ndomamiswa kusvikira ndafa ndiri pano ndichingoti ndikabuda ko vanhu vachati kudini, ko society inozoti kudini, ko this andimazvona. So unotonatsa kutozongoona kuti pane era iripo andimona. But zvisinei guys, Joyi jeke aitaura nabhururu wake, it was not for you, but takabvita batangoibatanidzawo kuti tinyatsokuonesana kuti anzombe mashanga inoita sei. Inongochinja varume, wada wapinda wada wabuda, wada wapinda wada wabuda, hakuna unoikontrola. Variko vakadaro. Zviriko futi chero kumamarried women, mombe dzemashanga ariko mamarried women atenge mombe dzemashanga zvekutodaro. Ariko atodarika masingo ita mombe dzemashanga kuti paakangowa kuti panhuwa murume chete apfura apa chete ari kumashure kwake, akangowa kuti panhuwa murume adarika apa chete atori kumashure kwake, anotongoda kuvatana navo varume vese vavo. Variko futi mamarried akadaro ariko anesa nechihure. Halo Kola. Halo Titi Mary. Hai Kola, zviri sei?
aiwa tiri right nangoti ndingocontributawo pamasingle mothers avo unomboziva takambopindawo mudzimba idzi ini sende zvangu to be a single mother I'm happy ndiri kutowana zvese nandakatoroorwa ndakatomushingirira mumba for 10 years ndisina kana mwana nemurume anga akatisaidza kuzvisunga nokuroorwa nemurume anga ane vana vake nechekare pandikangobva chete murelationship iyoyo kungowana munhu andawana less than 3 months ndatova nenhumbu and I'm happy saka ndokuona zvone marriage andanga ndiri for 10 years ka nandiri under abuse ndaigara ndichitema piro chigara ichitota ndichingoshingirira pandaibva kubasa ndaitodriva slowly totedza kusvika kumba nekutya chikara chekuno saka ndokuona madhodika choices dzinosiyana inini to be honest kuudzwa kunzi ndida kukuroora nhasi ndotanga kufunga kuti hei handisi kuzopinda mujeri riyai randanga ndiri before because right now I've got peace of mind and everything ndakachoose to be single father dad is there vanoita everything vanotisupporta but to be honest kuti ndichigara nemurume full time ndine kakutya because nezvandikaitwa before saka vanhu vanosiyana vamwe vanhu they choose to be happy kufira kuti zvonichi misisi but inini I decided zvoni my peace of mind comes first and ndinoita zvandinoda ndinotambira kwandinoda nevana vangu I do everything and I'm managing well and I'm investing so I think masingle mothers vazhinji kandivo vakatorongeka unoshanda pamadiro pasina munhu asina mbokurambidza kuti wazendere kubasa wazendere shift b off musi wakati unoshanda madiro and you invest unorongeka nemari yako saka izvo zviri kutaura zvekunzi masingle mothers haana chitemerera ka to be honest kune masingle mothers ari happy kunzo vamwe vacho vatori married mumba mupiro dziri kurara dzakatota nemisodzi vachichema ende vachifasa vachinamata ndainamata zvekunamata zvezve ndichine murume ende uchinatsoona zvoti dai mwari mupindu wamusika ndizwewo chidhevo rumbe anga ndaitonamatira zvangu kutoti zvoni munhu atoziva zvaakazviita kuti haiwo ndingangogara newe ndakazvara kare vana vangu ini iwo ndoda kungotongondibatsira kureza vana vangu uchichema kuna mwari kuti mwari vaimandisunungurwa mangondipo 1 zvake mwari murume anga ari selfish yeye but pandikazongobva ipapo zvinoita mwari akanyadziswa ndikati kana neno pachangu ndakatoshama ndizombona iko ndasuva nenhumbu ndakagara pasi ndakabata musoro ndakati is this true ndotedza kuzvibhirivha ndakati aiwa ndichabhirivha ndainatsoenda kane ndainatsoona kuti after 3 months inhumbu here kana kuti ndangomisa period kutoenda kukatsona kuti anga musone mwana ndakati mwari kudzwai saka dai ndakada kusiyira kuti misisi nhingi dai nanhasi ndatochembera kandisina mwana saka ndozvandiri kuti zvoni kunze uko vanhu ngatisajajanai zvinoitika mudzimba umu zvakaoma unenge usingazivi and I will never judge anyone achuza kugara mumba makotokoto you are happy achuza kukuda ndokosapota kuzvoni aiwa iwo ndounoziva nhamo yako yangoenamba amen chokwadi kola thank you very much asi kazhinji ndiri kuitika kazvinogaidzika saka chokwadi kudzaishuwa guys vakawanda vari mudzimba iko zvine zvari single mamarried akawanda zvokuti dhiwarimo mudzimba muizvozvi ari single guys izvozvi kutaura kudai kune izvozvi murume wake izvozvi kudai atoenda kugirlfriend izvozvi kudai atoenda kugirlfriend izvozvi mukadzi akatokwira bp atoziva kuti babafoni atoifona ichapindi vaenda kugirlfriend ari single ari mumarried mari married mumarriage mo asi ari single murume zvozvivira zvakaita 12 o'clock asvika mumba na 12 o'clock amai mwana anenge akatoshita kudai so vachisvika vachitanga kubvunza kudai so kuti hey anti maona zviri kufamba sei anti maona wotanga kutobvumba ngokunza undibvunzi saka kune vanhu vari mumarriage asi vari masingles zvokwamwari chaiko chaiko akurarama single life asi ari mumarriage because mumarriage achakagarira kuti ndakagarira vana
kuchengeta vana kana kuti zvino ndikabva pano ndoendepi iyi society inoti kudini unoona. Asi izvozvi kumangwana Friday kusura mangwana Friday murume akutorova pasi anozodzoka nemuswemandi ari single asakurarama ari married asakurarama single life. So zvingori both guys inyaya itachingobata wedu senyaya yakabuda pachena. Asi masingle mothers musanyanya kuneta, makakosha muri kuita yamuri kuita haisi nyaya iyoyo. Chero inyu mutozongora inyu nevarume vanhu pakawanda pachona munozongora inyu nevarume vanhu, asi zvinzve muri kuratidza zvinhu zvichiinda imiwo mamarried mumba umu haikona kuchingogara uchingobindwa uchituka iyi ndikuitira ndikuitira kuti ndikabuda handiti kunonzi society inonzi saka unoshayiwa chiremerero. Wabuda imwe mwana zvina kufamba hako usina kana chiremerero chichiona zvitori nani, hazvina kufamba ndiri bepa mai mwana. Pane kubhugwa everyday imwe mwana kurohwa kunyimwa mari kudini. Alright, inini hangu ndogona kusafunza nyaya chiure kana ndichingonipa mari ukandipa mari ndimbofunza zvakawanda. Just give me money. I won't ask a lot of things. Hanimon, give me money. I will not ask. Hanimashon. I see to others it's not the case. So akutongoshingirira chitongotsvarimo. Hanimon, akutongotsvarimo kukuinda hapana. Izvo tikada kuti vakadzi vatikava vanhu mukada kuva honest tikavhurira life kuti mugere sei. Munobata musoro guys. Munobata musoro. Munobata musoro chako kuti matichi munobata musoro. Antimashona. Nyaya dzavanenge vanadzo munobata musoro zvavari kusangana nazvo mudzimba mavo. Muri mene mamarriage mudambotipawo one yake anotipa example yekuti izvozvi mumba mako muri kuita sei. As we speak izvozvi muri kupisa kusvika papi uye utiti wangu utudze tizive. Aripo here afoni kuti izvozvi asikandira ndakadai ndiri kutsva asikana hamuna kumira mushe mumba makaoma. Ariko here ada kufona. Saka mazima marriage musabatikane henyu. Andika tangozoita conversion yedu but nyaya yanga isiri yenyu. Saka musabatikane zvenyu. Hanzi chimunesa palife chichapindise palife. Audio unepesa audio. Haisi mende porisei. Ndakapata pedo hatisina kunzvimbo voice rako because pane vamboda vanogona kuzonyanyo kuonaisa kuti ndini ndataura izvi. Asi ke vanogona kuiziva yekuti ndiani ataurwa but kuti ndizive kamwe kuti ndini ndo zvatisiri kuona. Sisiveli toda kutaura panyaya yechiremerera apo. Panyaya yechiremerera zviri kwese kuvasingle nemarried. Why ndiri kudaro? Inini ame single mother. Ndine hama yangu inini yakaura iri pamurume akabatwa ari pamurume. So chatoda kutsapa kutaura apa ndechekuti mumhuri mese kwaakaroorwa ndekwedu haasisina chiremerera. Ndekuchechi kwake chaiko haasisina chiremerera. Ndega yekuti akaita zvinhu ari pamurume. Haada hake kurapwa murume akamuregerera. Asi chiremerera hachisisipo zvachose mumhuri. Pese patinoungana anonongedza kuti vokavave kuhura vaya. Saka zvasiyanei nesingle mother anenge achigodza tasvika kuchechi migarire kure nababa nhengi vamuna murume vane mukadzi vanofanira kugara padhuze navo. Tasiyanei neari mumarriage neine tiri kunze. Ari mumarriage haana chiremerera nekuda kwekuti akahura ari pamurume. Munhu wese anenge achikokunongedza. Saka chiremerera chiri kwese sisimeli. Ini ndinoona kuti panyaya yechiremerera nditi it's about how you carry yourself, not kuti marriage inokupa chimwe chiremerera. No, marriage haikupi chiremerera. Ini ndiri single mother. Sisimeli ndikasvika pandinosvika ini ndinotonzi auya ani auya uya asikadi zvisina basa mumhuri muri kutedzwa. Asi ndiri single mother. So nyaya yechiremerera it's both, not kuti hanzi masingles haana chiremerera. Munhu ari married ndiye ane chiremerera. Aiwa zvifambi zvichidaro.
Right. Ndikola kwa ndinonzi vasvika vasingadi zvisina basa. Koita hama yavo yakasohura pamurume inongonzi ava ndo vave kuhura kwai ndo majajirwo anoitwawo. Saka izvo zvazvikaundi kuti hapana nichingona vatazidei vakasafenta kuti zvinokaunda sei. Pakava pasina weakness, can we have people with positive mind? Because this life now yakuita kunge as if it's all about negative. It's about negative vibes in marriages. Okay, let me just say something about that. Anditika kana tichitaura zvedu anditi atireve kuti akuna mamarriages anofarwa. Guys, mamarriages zviri kuti even vanhu vanogwa havana nguva yekufara. Anditi sezvamunoita imimi masingles nandi munogwa nevana venyu vamuendawo kumba munombogwaka morwa futi kunyange nevanen'ina venyu. Anditi saka marriage ndogara ndichitaura panapa kuti guys, marriage up and down. Anditi remember kwakasangana vanhu two from different backgrounds. Ukasangana naJohn, iwe uri Mary uchibva uku, John ane makudziro akaita, iwe nemakudziro avakaita. Pamakasangana imimi, makuda kutanga kuumba musha, makuda kutanga kuwirana pamwe chete kuti right, iwe mumba medu todai. Andika zvinozotinetsei kuchinja uyu kana kuti kuchinja uyu, kuti munhu aungazomuchinji, especially kana ava munhu mukuru, kuti umuchinje mavhalues akudza kuti akakura achidza kuti every day inini kumba kwedu tinopfugamira chipuwa sadza. Iwe uzomudza kuti aiwa, hatichapfugami totwa nematebhuru, tinongodhisha patebhuru wotora munhu yeye tebhuru iri panenge aida kutongodhishwa sadza kuti ufugame apa woisa chikafu patebhuru wakafugama. Andimazviona. So up and down marriage hazvireve kuti kana tichiti marriage guys vanhu vanochema marriage, tinombochema marriage kuti tinogara tichema. Titori happy mufunge zvekudaro, titori happy asi tinotombotaurawo zvakaipa zvaunoita kana tasvotwa. Hanimona, but titori happy mufunge, happy zvekutodaro mufunge zvokuti izvo tikatobuda tinogara pasi tinotaura nyaya tichiseka tichitosekawo tichitodzowo makuhwa kubasa kuti zvafamba seiwo tichitodzowo makuhwa ndasikuona kuti tichizotoona tichitaura nyaya tichitoseka tichitotaura makumbowo tichitoronga pamwe chete tichitofaya. Hanimaona, titori happy. Kazhinji kacho vakadzi panozongogunun'una munongoziva vakadzi patinotsamwa tikaona zvatisingafariri tinobva tatsamwira kuenda tu. Hanimaona, zvokuenda kuyakuya zvokuenda chako chaiko. But it's not an everyday thing guys, sokuti tikabva tatoti marriage is bad or what. Marriage is a beautiful thing guys, it is a beautiful thing if you find one, if you are going to be blessed with marriage and you can grab the opportunity and get married, but not the person that you are getting married to. Because kazhinji kachona pamunenge muri vana vadiki muchidanana nemunhu andika munhu anenge asitaura zvakawanda zvokunzoko anenge achikurisa experience zvakawanda zvokunze paanozotanga kuona kuti kunze kune vakadai neni, kunze kune zvakadai, kunze kune zvakadai, oda kutanga kufunga kuti ndimbodai, but in the process of doing ndimbodai ndimboexperimenta ari kuita munhu and ari kutoita the partner. But marriage is a beautiful thing guys. Mukawa tikati izvozvi hatifugame tinavati tichireverana nema tikapfugama panapa tikanamata kudai ndikati bebi handichadi zvotomurira kuti ndatoreka kuti umwe weekend atenga kuti kuwatenga sei kumunyeperana kako kuwatenga sei takati hauchamwi handore kupedzisira iro handichabati ndichatombomwi. All right, next week uchiona chakavigwa mukadheni koicho chinenge chavigwa mukadheni icho chicho kana izvizvinoda kuhakurida you know tichinda takadaro ndiyo marriage yacho tichitokuchengeta vana tichitokudza vana tichitokura tichitoenda. Andimazviona. So marriage is not for everyone zvakare asiwo marriage is also a very beautiful thing guys, very beautiful thing. Handi kunyepera, very beautiful thing, very beautiful thing. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, marriage is a beautiful thing. Chine ma ups and down acho asi chiri beautiful. And as marriage is good, but if it's done right. Which one is the right and which one is the wrong now? Cynthia, which one is the right and which one is the wrong? If you can elaborate more on that one. Saka musazoti vanzi tikuudzwa nyaya dzemasingo because titosvika kurogwa because vanarume marriage vari kungogara chingochema aiwa. Chero masingles munochema. Kuchema munhu sanotombochema, kuchema kuri healthy. Munhu sanotombopfuura wachitombochema wedza wafigwa unotochema. Wegwa waita sei unotongochema. Andika mumarriage menyu mukangonzwisana kubva pakutanga kuti chii chiri kuitika marriage. Tinoda chii, umwe wangu anoda chii. Iwo dzimwe wako dzokuti umwe wangu anoda chii, it's a problem. And you learn to communicate kuti mumba hamuna ma-secrets. You communicate everything, even chakaoma. Andika you communicate. Varume dzidzai kuudza vakadzi venyu kuenda mafoni chipa vakadzi venyu kuti baby ona munhu ari kundinyenga. Dzidzai kuenda mafoni chipa vakadzi venyu kuti baby ona munhu ari kundinyenga. And you let your wife handle that. Yeah.
muchitorevesa chaiko chaiko. So to those who wants to get married, please do so. Go ahead and get married. This is a night chat. Animaona. This is the night chat. Animaona. Kuti mwakwanda zvakati. If there's a problem, we sit down, we communicate about it. Totaura. Pakucommunicate futi njeta futi disagreements. Akasimba ipapo. Andichika. See. Unozongosvika pakudii? Unozongosvika find a common ground. Animaona. Unozongofind a common ground. Ndochokwadi chiripo. Saka kana chiti marriage atisi kureva kuti zvakabera sei no guys. Mvura inonaya kwese. Inonaya kwese marriage. Izvozvi vari marriage vaya guys zvimasingu mutongobayiwa makutofunga vamwe kuti tototenga kake pa next door paya. Izvozvi masingu mamarriage akutongoenda kunodzigarira. Hambooni kuti it's a beautiful thing. Izvozvi baba kutogadzira kutorogeza kuti vachitokotama mbedu. It's a beautiful thing. Baba vakatomirira imi makumbotanga mambofonerana John. Aiwa John uripi? Get away ndakumirira panapa kuti ndakumirira. Uri kuya rini? Hey wazodai apa temperature inenge iri hai. John ungauye nekuya batika hangabatiki. Hani mazvona ipapa marriage otopuwa kusiku zvevangwana mamarriage otopakurikwa zve. Handimaona kuchipisa ongopakurikwa. Handimaona kuna maona wakuna kuti beautiful side yemarriage ka. Maona muchando muya kuchitondera kudai sekusakafika ku vanenge vakagumbatiwa vakanzimba munzimba kudai kutangorotisa pambete. It's beautiful guys. Iwo ndipo ndaura chokwadi. Iwo ndipo nengone zipilo rezikontinento ndoro vanenge vakaisa paside zikontinento wakaiti shwi. Saka it's a beautiful thing. Handimaona. It's a beautiful thing. It's kutora kuside zvakanaka kuma marriage. Hey, side zvakanakira va marriage. Ai, natambusa kama marriage mukatama kusema. Muita zvire zvemanheru. Chero nezvemasikati vanoita. Chero nezvemasikati vanotoita. Katiri, anotoita katiri. Unge chirango. Anoona. Saka it's another beautiful side oremeri yechiroro. Handisi maona. Pakanzi pauya umbafa kuti pauya vanhu budai vomanya nekashoti vachinogwa nepafa. Side beautiful remarriage wo nokuti iwewe ukabuda uchida kunogwa nepafa unogona kutoretwa futi. Saka it's another side of beautiful things. Animaona marriage. Saka marriage is a beautiful thing guys. Animaona it's a beautiful things. Plus unobatsirwa mabhiyu. Animaona pamarapo unopuwa keshi uchididi. Zvinhu zvakangonaka izvozvo. Kwanzi naseka ndine hot water pot. Wanda uri kuzviona seka anenge ane hot water pot. Asi naimasi saka maitofunga kuti mameriti anokuita wakawadi. Anotidwa kana kafuwa mameriti vabvunze. Kafo mameriti. That's a beautiful marriage. But you say guys, get in the shop guys. Maybe I didn't have to phone. And Saturday we scheduled it for Friday night. Saturday teaching my father. Friday night to better than a woman at Chienta, Chitania Yavo and Zika. Then teach one plus my married. I shan't see beautiful side of marriage. I shan't see my condo. If me must single, my fungo take my paper. My marriage. Akuna. And you will show Naka. Beautiful sight. Guys, that's a home. Saka kwenda ini guys. Ndakwenda guys. Tomatana. Asona ndanga nakupa update guys. Kuti vezororo. Vezororo vakacontributa kuti nyamara takakumbira $500 vakabvuma kuti vatipe $500. So they are giving us $500 to go to the project. Ngomirira kuti vachiisa mungikiri vachiisa vachititumira kuti toisa kupi yoiswa kupi mari and then project yobva yatotangwa yekuvaka musha uya yobva yatotangwa kuti musha uchitongovakwa pa unotongovakwa uchipera azina sogilore kana sibongile. It's one of the things that I love the most. Asi ayibashira muruwa tagara vanhu medu tovadash
varume vedu tinotovada unosaka kuti hativadi tinotovada varume vedu zvokutoda zvototi tikatomushaya papapa ndinotokwira bhipi kuti amboindepiko akati tingova kuma ndinotambudzika ufunge kuti amboindepiko munhu iyeye andiwana amboindepi ari pai andiona ndinotoshungurudzika katoswera the whole day asina mbosenda mameseji 4-5 asina mbofona ka 2-3 ndinototi ari right kwakanaka here kwari andiona we love them we love them so much asi kuti ati havadi kutaridzwa ende havadi kuudziwa kuti anodiwa ani muzoti vakaudziwa vanoita mawana saka havadi kuudziwa havasina kuudziwa and zvakare guys vanhu vari kurustenburg kana kujoburg ati tarina matini vari kuitawo function yavo ka tarina matini vari kuitawo inoziyo zvemamarried couples dinner lunch and so endai kukama couples lunch uko nemunhu wenyu guys it's time to bond munenge muchibonda go and see what others they do as well andika inde munosangana nevamwe muri macouples muchibonda nemukadzi wako muchinakirwa muri kumacouples station uko muchidaro kwai 1.2 yenyu moenda yenyu munodi munoita function yenyu andimaona mindi mamarried enyu macouples enyu ikokoko muchijaivha muchitamba magame muchidini it's just time yekuti munombobondawo nevakadzi venyu anditimaona so please guys kwazi smell enji iyeni irozera rangu iro rino iyeni enji dai waitomboziva zvako usingambotodaro ini ndinongona gone kutaura ini here kana tavafonera keti tongosipo tavafonera panapa hanzi ndine vaenzi saka ungati kwaileta ndingati ini ndoda kubika saka tavati taschedula to weekend isusu enji next isusu tave inini ndave celibate I am now a celibate someone. Yeah. I'm now a celibate. Atichaiti zvebonde. Tinongotamba hedu zvokungotaura nyaya tichingoseka tichingofara so ndo kwatiri koko kuzera kwatiri koko. Andiwazvona. Ndo kwatave saka usanya kuti tinotoda gweri rokutobatsira nokudzai vadiki kuti mufarire mabonde mumba because ndo amakafambira mumba kwenyu kuvarunoko. Asadzara ive kumba kwenyu ndozvamakafambira kuti itai zvamakafambira kuopuwa ibonde zorostereki ndora vakafambira patanga tiri vadiki uri zvotaitoitawo guys patanga tiri paudiki wedu taitogona kuita day rekutoswera the whole day takatovata the whole day pasina nobuda mai mwana tikanotora chikafu chodzoka mumba imo muzira musiwoyo kandimaona asi kuti it was that time yaive nguva yacho guys ngokuti izvozvi kana guys and because I just love being silly. I just love being silly. People knows that. Not that into what you know die or can do it. I just love being silly shit. And such good. Ziriko teri, ziriko. Pataka muna chiso, pataka tiri adiki paya. Taiva sterilize. Musimsinga musina komlenda pataka ofu. Hakuna munhu waimuka. Maiswera remwana kuti mbuchadamuka. Kusorera mumukira kusorera kuvata murimo. Mukupinda kunogeza mogeza mose modzoka moti kushawa motaka kushawa kokuti muchidzoka time yacho it was that time svenai guys so takatodhakwa isitachembera takura kudai tarimo vaselibates takuti waidi kuzopa ngikiri kuzopa imimi vechidiki masano kuti guys do this zvomurimo mudzimba kuzvibvume henyu na kuzviramba zvenyu asi ndakudza chokwadi azimambuya kudada nemapeti ndiyo zvatachichara kuti chiremerera chiya unhu huya ndatichara huya kuri kupisa singaite kunoko unhu huya hwataka tichitaura zviya ndizvozvo mbuya zera mbuya inenge iri kuma7 neidana nekamwana kana 24 years handi munoona zvinodhipera nemunhu saka shuwa ndokutoonekwa ndoretupuchu chimukomana chine 30 years ini pano 30 100 tinodanana nabhutika 30 yekangu zvatikuona zviya unhu atitorechera chiremerera chichida chichaona vamwe vanozviita hazviko hazvinoti hazviko zviriko asi kuti izvozvo it's not for me izvozvo guys it's not for me it's not for me asi zvangu izvozvo saka ndati ndikuzivisei kwanzi ndikumara hakuna recipe yekuroga rudo taura chokwadi there's no recipe indangoti dzingori nyesha dziya hakuna recipe yekurorwa hakuna recipe yekurorwa hakuna so asi mwari ndopaunogona kuti guys mwari sometimes anoita zvaro semwari havasi fair imi munoti guys mwari vanotendera kuti uite 20 something years nemunhu 1 nechinhu 1 20 something
chinhu 1 chete guys kana ndimiwo kurova 30 years chinhu 1 guys guys achaitini ndafuta kakune vanga chiti kwai fanana vanga chiti kwai smelly body chiti ndafuta asi amwe mafutira ndaita honai ni mafutira ndaita muto chikudiki honai kufuta kwandaita kuti ndafuta zvakaita sitasena ndafuta zvakadii zvokuindira tu guys but anyway vachidzoka kubasa vadzoka unenge vachimhorisa pamatira wakadzoka vachimhorisa pachipinda pachiti masana sei vadzoka vakatopinda mama vakasvika vakatora drink yavo vakabuda vakaenda nogara kwavariko kudzoka kudhara na5 saka ndakuenda guys zvokutoenda kangu toenda kunovabikira regai ndivabikire kufuta kani guys regai ndichienda hangu guys tobatsana tika tonana nemusi friday tonana nefriday handitika tonana nefriday ndafuta masitokosi tasaone kuti kudai ndaonekwa nemwe mukadzi mujainda mukadzi kwai ndokuzivai palife wandiona ndiri panaenda kutauni paipai kwaiuya kuti nekuhla kwandinoita anzi aiwezero ndakanga ndiripo mamugomboza padiet ndikatanga kuzotya ndofane nzara I was there on diet but then me I've got a weakness of eating, you know, love eating. Problem, I think my workouts andinoita, I do my workouts sterek ndino umbondona nchijima I gym zvokuti munhu vanoti imi animona makore ine jamba kwamunenge nchitaka saka pandino ndikamape anenge akanditsikirira appetite ndikangokangana kumamwaka 2 nzara yandinobva ndanzwa ndebva ndinzwa nzara yaya kunyatsoona kuti simba reserera ndobva ndadya andona ndobva ndadya saka pamwe ndimbokangana kumwa mapirisi acho kutsikirira meno koko si zvangu ameno guys kaintindi tobatsana ndakanga ndiripo padiet ndadzokera kwai monja apa ndikukonawo kwai rinogona kuita maside effects kumberi ndobva ndarohwa nehana ndatoshiya kuti ndodinipo guys ameno zvaita kuda kwamwari ngakuitwe. May God is will be done guys. Tobatsana mangwana tika guys murarapo. Bye bye.